guys, nezaiva mwe guys. Ngotega evinyenza atisipona matege enyu apa. Nai kuchukwana pano. Yava kuchukwana. Any day. Baby, nakona vakotega tega vakotona. Jujukilano, thank you. Aba lenza viki. Magumbo museko gogo wangu amagumbo. Asi magumbo. Munonyimere ndaita buya wangu ayimo komana. Ngomani magumbo wayinyima baba wangu. Wayinyima zokuti tu. Sakai uri sei. Sakai uri sei yako. Buya wangu ayigwechi kubeni gachikwa mgramu guys. Beni gachikwa mgramu buya wangu. Chiko cha baba nakutauti. Mano chiri mgramu. Chicha woma chiri mgramu mo. Ana magumba. Let's be madam. Nori, you say. Nori duwe, but you take a monster, maybe back to the back. My own the man duwe. Get to manage more with the man duwe. I take more. Right, nothing that Mori say. Mori say. And so then the ghost, or Garori ghost is a shed. I told him was good Diwan. Iyo ya uya Netflix ya mo garama kakatira ko mchatara ili video guys as we wait for pregnancy shimira one chuma Catherine love you too my sister guys let's have mutishike ba 300 Saturday zabantu bebiwa uya Let's have guys. Tari Simbandu, right. Guys, let's have Friday nas guys vana apana kuti mamboende pingo let's have tineomwe vanhu vari kuti guys vari kuita ma problems ekuta varikutadza kuita reach out kuma live avasi kugona kusvika kuma live avasi kuona live anything avasi kuona saka ngatidedzewo vamwe vauye because vakawanda vacha kuinbox vakasvika we can't see saka tamirira technician achazotarisa kuti chiri kuitika but vakawanda vachiti hatisi kuona handiti maona kuti live dziri kuitwa nguva iyi dziri kufamba sei saka ngativabatsirewo nekuvatega andina kuinzwa kuti mautepi nasi Friday vedu baba tiri kumbofarawo tirege muri kufara makabatsa kasolete isi tiri kufara tiri panapa tirege ichifara so sorry kuti hatina kunzwa muchiridza ita kompagete sorry ipapo hatina kunzwa asi kufara rega itimbopoponoka asi toda kuti nyatsopoponoka zvopoponoka zviya zvokwavaipombonokai cheko cheko imimi itai hamunoita ikoko kana muchiita zvebhora itai inozize bhora ikoko kana muchimwa itai zvokumwa ikoko isi tiri kuita kufara tiri panapa rega itifare ehe right guys tadzoka tadzoka pachipamwe handitika sorry guys baba kwai ndagarisa ndimboridza intercom kana kuzviwa sitikudzwa music tiri munomba kana zviwa hapana handiti vanhu vanenge vakaisa izvi munzevezvi saka pana anozvinzwawo handimona guys tadzoka nenyaya yedu tiri kukontinya patanga tasiyira paya pekuti vakamborwadziswa handiti vakanyeperwa nyaya dzekunyepa dzemakuhwa dzekuti vakasvika pakusekwa nenyika kutwa benzi nevanhu kushaya kuti munhu ofambira kupi dziri nyaya dzekunyepa zvokuti you can't forgive and forget platform ndenyi handitika ndimi watawira panapa tanga tina guest wokutanga I'm not sure kuti azenge afamba sei achiripo here kana kuti zvadini anga achitaura nyaya yake tatiri kuda kumupusha in the right direction nekuti nokuti ndandaona kuti munin'ina wangu yandimazhambe unongoti akarohwa nemunin'ina wake unozhamba family mavo vanotomuziva nekumudherera at 33 achingochemedzwa nevana bodo hazviiti plus mai guru vaya vanoda kuti vambonzwa pano mwana anoda closure uya guys anoda futi counseling animaona anoda counseling hanzi nasi bedhere rati korati anambotudza tibedhere saka rati mukondo mudedzei chairperson mudedzei sivale unjani sivale mudedzei lili unjani regai timufonere toda mai guru panapa tiri kuda mai guru vasvike panapa mwana anoda closure timbonzwa hanzi bedhere rati mukondo is one of us guys one of us ana kundudza kusera munoti sei pamwe vanga wobikawo
Hanzi ndizvitaurire panatari. Okay guys, so this is how we are going to do it. Anditi kupinda mu weekend. Tikupinda mu new month zvakare anditika manje apa. Asikudaira phone. Achaona ake kana mami's dikola achafona. Anditika. So we want you to get it off your chest. Anti vanoti talking anti helps. It helps, it heals. Anti kuzvitaura. Saka kana munhu wacho Heslindi, kana munhu maybe wakakanganisirana naye ari mu comment section, kana kuti uchifungidzira kuti ari pano, you are free. Andika kubva wangotiudza tobva tamufonerawo neimwe phone mubva mataurirana mugadzirisana pano. Anditika kana vari kure uchifila kuti you just want to talk about it, but hauswa musati mava kuda kuti musanganiswe, is still fine. Andimona iwe wacho ndiwatongodi watongotaura naye inasi Friday guys, regerera naye guys, iwe zviregerere pachako, forgive yourself. Andika because forgiveness kuramba wakabatira hatred kana chigumbu. Maona munhu atakola auya pazainda magetsi pepa zvinhu zvari kutaura zvakaitika ari mwana mudiki. Now she's 33, grudge raramba kupera, kuregerera kwaramba kupera. That means zviri kuaffecta iye wacho, zviri kumuaffectwa. Andimoona ndati Lili Sibale anozviziva ana Lili ndi Sibale wangu, Lindi munin'ina wangu, vanozivana vese vari chipa baba. Andika so kwanzi ndogona kutotadza kutaura neshungu, right? Tari unogona kuchema, we allow, unozviziva tokubvunza kuti ucheme. Andika uchaita better kusvika waanani. Andika then you can still continue to talk. Andika kana waanani saka chepise nimondiregererawo ndakupina namba dzevanhu vanofona, ndakumbopisa sponsor wedu imondifungisa sandapedza live ndimbotaura nezva sponsor wedu uyu anosponsor live, ari kusponsor ma live shows, akatosponsor ma live shows edu panapa anonzi Bishop Logistics ava vari pachando apa. Vakati aiwa SIS MELLY ini ndoda kungosponsor zvangu mwedzi wese ndiye chingokusponsor. Saka mukaona ndiri panapa kudai guys, idhata irori ndere Bishop Logistics mbovaisirewo malafu nemalex guys. Vanoita zvokutransport, ukatenga mota yako kudiaspora uchida kuitransportegwa kana kuZimbabwe kana kuti kupi, unongotibata ndokuita huko up navo vane matraka ya matrailer anotora. Anoona kana uchida kutengerwa motikari kudiaspora futi mota svinu kwete jungjong, antika mota chaisha iyo antika original car vanokutengera futi vokuitira zvose everything uchakonongoitora yava kumba yava kuZimbabwe. Andichimaona saka ndo zvavanoita. Anditika right saka vari kuda kufona vane nyaya dzavo. Thank you very much nemalafu nemalex Bishop, thank you Bishop Logistics kuti tifambe kudai tingenge kudai ndimi makati ndoda kutosponsor ende ndichasponsor, and to think of it ve Bishop ivava zvakare ndo zvakare vari kusponsor ma school fees. So kune payment yakatopinda nezuro yevana vema school fees vandakati apply paya, vamwe mukaignore, vamwe vakaleza mwakadi right. Yesterday we received the payment yekutanga itori mumaoko atreasurer right now as we speak. Saka treasurer ndo vasara nebasa racho kuti mari ivobhadhara sei kuzvikoro zvakasiyana siyana, mari takapiwa. Saka kune avo abva afona, kune avo vakanga vachingwa tikuda majokes, mari takapiwa isi guys. Saka imboisirewo malafu nemalex Bishop Logistics na mama ndi mama vedu panapa vari kuAmerica, mari takatopiwa itori mumaoko edu, yakatotumirwa neWorld Remit. Andimoona kubva kuna naAmerica uko. Saka iri maoko mani macherry poki ndiye treasurer wedu as we speak. Cherry chizo zvakangoti saka vanga vachironga nhasi toita sei kutobhadhara sei kumaschools. Ndikati aiwa mabanking details aripo, mukobhadhara neWorld Remit mabanking details mubata chi maslip kwapo vabereki vechi vevana maslip kuti akabhadhara gore rese. Saka avana vakaunza maningikiravo vamwe vatobhadhara vachabhadhara. I think zvandisi tano kusvita rini handizivi zvobhadharwa Monday zvobhadharwa paweekend handisivi because kungoisa maaccounts right. Munin'ina wadzoka ndatira kufoneka tadzoka zvepa live tikati wangosati wapedza kutaura nyaya yako. Tikati saka tida kuhwisa kuti start kuchema pakuti maiguru ava vakakura chikuabuse, maiguru vaikuabuse ava tinogona here kuvawana maiguru vatitaure navo, toda kuziva, toda kulozha kuti sei vaikuabuse iwe uchinzusarove munhu wakainzana naye nokuti 33 32 kwakuri kuinzana uko. Mari hanzi iri kubhadharwa nhasi today, hanzi mari iri kubhadharwa muzvikoro mumabank accounts nhasi. Saka vane vana vakaunza maningikiro avo relax 2021 yese mwana anenge achinoenda kuchikoro chete. You don't have to worry about fees, you don't have to worry about fees 2021 yese. Saka vakaunza maapplications avo, mari yave maoko. Kana muchizodawo kuuya tiri kweplatform kuzotendawo
kana maona takwema proof of payment tabhadhara mari iyi mozouya motenda handitika zviri kwamura tikumanikidzikana muchiona kuti hamudi 25 handimaona but pane vana vakawanda vari kubhadharirwa. I think tine vana close to 100 vepano padiaries 100 kids vari kubhadharirwa 2021 yese vachingoenda kuchikoro chete no school fees. Zambereki unongosvika nelockdown ya uchafunga zveschool fees mwana ari kubhadharirwa akabhadharirwa school fees right. Tadzoka mnin'ina wati saka maiguru togona kuvabata here vanogona kuwanika but honestly ndinakana namba dzaweni okay ndadzitsvaga because maiguru achitikana vakawanikwa maiguruka tongotumira timu yeimwe panapa inongotaura navo kuseri newe wacho handiona muripo kungovaudza kuti vanongoudzwa nemadzimai chikuru kuti you need closure because zvikuramba kupera iwo kavari vanenge vachitonga maybe zvakapfuura kana kuti utori bho but ona kauri kufamba ukatakura bhedheni yezvinhu zvakaitika makore. Yeah, I know. Because pane tori neissue yekuti vanoti zvonizo handichengi ndovachengeta chirudzi uyo wakabatira uone chidombo mumwoyo unovachengeta chirudzi. Ndine chidombo mumwoyo ndovachengeta chirudzi because ndoti ndikafunga zvandakakura ndichiona hangu zvichiitika ndofunga kuti uradisaka kana ndotenga shuga yacho ndotenga ndichi ndorikuendepi. Right. Rati Mukondo, tine musikana ari kubirthday. She's very important to me, this lady. Very, very close to my heart. Rati Mukondo, very dear to me. Ari kubirthday na saka iwe rati tine birthday present yako. Live painopera. Ucharamba uri pano. Vanhu vese vanenge vari pano. Ndine birthday present yakari vakugadzirira ndiri kuita kana zvandichaita panapa zvese yuko unoda kuti ufende kungoseka because I'm going to do it for you. Ndezvako zvandichaita after this life kana yapera. Ndezvako ndida kuti unakigwe useke umbobvisa stress dzemashifts uchingoseka uriko panditika ndo happy birthday yatoda kukupa nhasi pano padiaries anditika anyway saka wati zvodini paya watiitaura hako munini kuti nditenge chinhu munoziva kuti chimira ndiziviwo kuti ndinotadza nekusada here kana kuti ndinotadza nekusha handitozivi eva SIS MELLY handinambotengera kana chinhu handikunyepa saka ingave problem yekuti unoramba uchifunga zvaiitika kudhara zvazvi hai ndinozvifunga ini handidi kunyepa because ivo vanoti zvonizo vakandichengeta vainditoa utsinye so ndakaenda kuna mai ndikati asinai mama ndakachengetwa ina ndakumbira kuti ndizvarewo here maindisiya ndichengetwa kuti zvizoita sei kuti ndigozochengeta vanhu ndozvine zviriko here painongomai vakanditi zvonizo kana yanyaya iyoyoyo yekuti kuchengetana because ndakachengetawo vana vamaiguru ava but hapana zvavari kuitawo kwandiri saka hamene kuti zvinozopera zvaita sei. Right. Saka zvachiitika nezvekudai so muningina iwe uchitsvaga namba dzamaiguru kana wana namba dzamaiguru ondikandira handitika panhamba dzangu dzewhatsapp idzi dzauri kufonanisa ndedzepashow chete idzi ndinongodzishandisa pashow chete pane dzangu dzia dzino 064 dzimwe dziya dziri papeji dziya ndokwaonesa namba dzavo then todialoga kuti maiguru pana tinana vakumadzimai makuru vana andiselina varipo panapa vakawanda vana mai vakuru vari panapa vana siuswini varipo votraya kutaura nani namaiguru ava iwe uripo kuseri kuti uwane closure kana vakada kuzoramba vachida kuti vasina basa sindo patozovaunza palive manje kuti vanhu nyika ikinyatsonzwa kuti kune vanhu vane utsinye asi kana vakataura zvakanakawo vachiita zvakanakawo aiwa no problem tongonzwisana kuseri mopedza chatungore choti iwe uite peace uwane closure. Yeah, kuzoita imwe nyaya yamunhu wenumber 2 uyu mumwe watori from different from ivava. Okay, uyakaita sei futi eya taura hako nhasi zuva renyu taura hako baba vevana vako munhu ndine chigumbu ndine chigumbu naye chekuti kana ndikamuona ari kudhiwa neshumba ndikona kutoitira sauti kuti asingatsochiva chii chakaitika baba vaina handiziva hangu chakaitika chekuti ndinatsoziva kuti chiinga indakazongonzwa ndakunzi handichada nezvako infect handina kutoudzwa kuti handichada ndakangodzwa kuti ndaona umwe munhu ndaona umwe mukadzi ari nani kudarika iyoyo mama karoora naye tinoona tiri saka kuti murume kwavangopinda mumba chete iwewo musina mbokana kana kudia ngoti ini zvako handichadi ndave neumwe mukadzi nyaya yacho nena handoizivina nhasi ndichitonyatsodawo mhinduro tatone 6 years umwe nomwe ari mumba kwamai ake
murume yaripi ariko kwamutero saka ukatizopinda ukatizokrosa border ukamsiya ikoko saka iye haana kana kumba unambochera wauya kunoko anomboda kucommunicata newe anoda but handina shungu naye SIS MELLY handina shungu naye alright mira panenge achida kucommunicata newe angada kutaura nyaya dzei anenge atidzokera nei ko mukadzi wake uya wakawana akaendepi uyo mukadzi akaenda kukauya mumwezve saka pakutaura kwaanoita apapa iwo unamboda kutsvaga closure here kuti ubvunze kuti ko paya zvakaitika apa kuitira closure chete ko wakangozouya mumba iwo uchipinda mumba wakarembedza bhurugwa rako uchiti handichadi ndawana mumwe munhu chii ndakanga kukanganisirei haunambobvunzawo andakamubvunza anongoti hapana chawakanditadzira saka problem yanga iri pai handizivi apaka imedzichiwa kuti anyatsotaura izveni pamberi pevabereki vake akavaudza zvizoni anoda mukadzi ngaatori akapo anga anema aita zvemafe here murume uyu ina ndinambobvira ndamaona SIMELLY ha iwe hauna kumbobvira waona kana chinonzi afe kana musaspetana afe munhu uyu akangoya achiti ndawana mumwe munhu iwe pakuita kuzokuti akuudze that means nemunhu uyu relationship yakatoita nguva hauna kana kumboona chimwe chinhu handina SIMELLY ndinganyepende ndaitomurevera from ndera ndakadza kuti ane munhu ndopatakasiyana ende ndopandakadzidzwa kuti munhu arevererwa saka wangodzingwa kudaro ndobva wadzokera kumba kwenyu tari ndokufonera bheki ndobva wadzokera kumba kwenyu ndova ndadzokera kumba nevana vatatu ava mafirst days ndaitombonyengerawo ndichiti apa munhu achadzoka pamwe munhu achadzoka ndichimukudoo zvekudzokera but aitotaura rafu svinhu njai chaiyo ukada kutaura naye aitokudza kuti musandinyaudzi ndane mhuri nyowani ndakaona mukadzi mutsva but ndinezvondinesa choti iye ndeyakuda kudzoka but chinhu chinonyanya ndibhuwa ndechoti haakwanisi kana kuchengetawo vana kana kungotumiwo zvake mwana mari yepenzura kana yechi iye haakwanisi handizivi kuti urombo kana kuti kushaya kana kuti chii handiti inhema akuda kuya kukuriswa bhodha kuti auye kuno kusouth africa ndozvaakutoda kwauri kuti kwai kana uya muna chakuitira mumwe mukadzi obva atiza kuti ndawana mufuti mumwe wamai sorry anenge apinda musouth africa ka okusiya apa chinonyanyorwa munonzwa SIMELLY munonzwa kuti ndakamuvenga kusvikira pakuvenga nemasavadha ese wanga ari musavadha ndakazozvinzwisisa hangu ndega kuti ndakungovenga nevanhu vasina mhosva but ndakamuvenga zvekuti chero paakazama kutaura namai vangu the last time mwana ambokuvara chichibva azoenda kunoona mwana asina kana chinhu saaitaura namai vangu kuti mama taureni mwana wenyu tidzokera naye so mama unoda kuti ozviri mukuru kuti mwana wangu ichichi mukwasha akazoti ndikati mukwasha akaendanwa izvini kukana kama chida kuya zokupa chigwero unoziva sei handizivi ndinongoda chinhu wani chete ndifungakudozva ndodaka ndoda kuti ambogona kungoziva kuti ane vana saka uri kuda kuti unoda kuti tigomubata here murume uyu ngatsvagwe une nhamba dzake nhamba ndinadzo kola wazvipira here kuti bate baba ngatsvagwe guys madhayaris muri kushuva here zvitogona kola panapa kwanzi munhu ngauye pano pashow panapa munhu ngaatsvagwe muri kuti kudii nazvoko nhamba dzake chero ndodziziva nemusoro chero after 10 years hadzisho dzakabuda mumusoro mangu unless atochinjawo nhasi ndikuona mubaba chata nebvutsi pano madhayaris muri kuti kudii apa masavadha muri kuhere uku madhayaris kwanzi baba ngavauye pashow vari kuda closure pano saka tofona here tifambirane nenyaya tofona here baba pane imwe foni tovafonera here tivaise tatove nesho munondo ndakabhoekana sistereki mfunge totanga show yedu yakafanana neye madhayaris vanhu vekusouth africa vakukopawo show yedu vakuita show seyedu yasiya venozichi kwai izi gagava exactly zvatoita pana bana zvavanoita dindle atiunza tu mapati vachipedzerana panhingikiri shuwa isasa tatombovhura kana studio toda kuvhura studio vatomhanya vanhu vekusouth africa vatotora show vanhu vekusouth africa wofuti amona right tipe nhamba yoyo inoti kudii +263 +263 775 ane whatsapp here iripo but I'm not sure ndane time ndisinamboitarisi ndisinambomutari kuti ari kuwanikwa izvezvi here kana kuti alright 775 263
201 77 oh 477 right. Tikasatukwa nasina baba yao kotombo situkwa kapanapa right. Ndine andizindo let's hope airtime yangu iri mfoni inokwana kuti tivafonere kana yaramba kukwana guys moita mchitoka nda airtime ikoko because takutofona direct ku Zimbabwe. Tukutofona direct ku Zimbabwe. Direct ku Zimbabwe ndokata kufona. Saka vanenge vachikwanisa kuisa airtime kuti ti please fonai vari kwanisa kuti kuisa airtime isai airtime pa 064 number yaya ndotaura naye WhatsApp kwete iyi yari kufona iyi kana kuti yakapinwa aiwa yaya 0648 itai muchikanda airtime kuti tinyatsonzwisisa kuti baba ava zviri kufamba sei. Ini chinega ndifanoshandisa yangu iri mufoni mutiwe kuti tinosvikepi nababa because ndikuona nhasi panogona kufonerwa vanhu vakati wandei sokuona kwangu 263 77 52 01 477 right. Before attempting any further calls. You have reached your call limit. Please recharge your account before attempting any further calls. Aiwa man, but napoisa 110 inogoti ngirikiri sei. Naiwe Shakir aisa ATM andamtuma paya mira ndioni pamwe yange sina kulodiwa mira itweni *136 kipepa kacho ndinako 01 *01 Naida kubvunza tiongozesa airtime yaivuda kumere. Ndosaka. Right ndikuisa. Murukusuka here koni 8 aiwa ndinobika urubika ndiko amapota kuti kuchukuchu ndikati ko uri kuita sei uri saka rushanda here kujobeki saka uri kushanda kujobeki uri kupi okay asi zviri kuita hazvo ka zviri nani chengeta vana sirega timbowa kuti sori dzorobhangu iri ari kuti chi dzorobhangu uyu takuvafonera manje asi vanodzima foni tikutira kwafonere kuti not available mureti try futi anzimba mwarimwe makomezi I doubt yakuringa chidzora volume yako iwe yelo muri sei kwangadzi ndiri right ini mukutana SIS MELLY amundizivi SIS MELLY amundizivi henyu hanzvadzi asi nhasi toda kuzivana ndiri right ini ndiri ku South Africa kunoko ndine munin'ina wangu wandinaye panapa angari mudzimai wenyu hello bamni
ndikati ndine munin'ina wangu panapa angari mudzimai wenyu, mai vevana venyu. Mamuziva nditika? Saka ndinaye panapa ndoziva kuti makambokonana henyu makore akati wandei, mune vana mose, ndofunga mune nhau dzamuri kutaura iko zvino dzekuti amai mwana dai paupenyu. Asi munin'ina asati ndosaka ari kungotsikatsika kuti anyazokudzai mhindiro chaiye kuti ndouya here kana kuti handiuyi. Une zvaanoda kumbokuvhunza imimi closure yezvinhu zvaanoda kumboziva zvakaitika kumashure musati maita henyu move on kumberi. Saka uno aripo achataura nemi muchimupindurawo muchinzwa handiti? Mandinzwa? Aripo achataura nemi, ari kungoti pane zvaari kuda kumbotanga abvunza kubva kwamuri because mune nyaya nhau dzenyu dzimwe dziri muground so dzamuri kutaura henyu dzamunoda kuti dziitike pamhuri yenyu handiti? Asi iye semunhuwo pakamboitika zvimwe zvinhu kumashure uku ari kutsvagawo chinonzi closure kuti pane zvakamboitika kumashure uku chii chakaitika kuti hamuzomuiti here the same thing. Regai ataure iye aripo. Saka imeni chitaurai bamini wawe. Hello, ndinzwere. Vari kunzwa? Ndoda kuvhunzawo. Ndoda kungonzwishangu. Ndoda kuvhunza kuti kuzoyana sikola indanga ngatotadzei. Hanzi kuti muzoyana sikola ini ndandakutadzirai chii? Ndoda kungozivawo ipapo ndine mubvunzo usina kumbopindurwa makore nemakore. Saka ndoda kuziva kuti muzondigirawo sikola ndandakukanganisirai chii? Aiwa imi bamunini iwai ndo pamunokanganisa vanhurume ipapapa pakuti imimi nokuti ndimi makaita zvinhu izvi munoti ngati zvakapera nezvekumashure munozoera kuti sivakadzi tinenge tichida kuziva mhosva dzedu nokuti makore ose aini ndakabatira chigumbu kuti why makangozokuma mushure memukadzi kana musina kuwa kuvhura mwoyo wenyu mukamudza chokwadi azvi zvakapera mukati memwoyo wake. Saka mukabuda pachena muchibudza kuti no wanga usagoni kubika mukadzi wangu pamubhedha wanga uchileka zvakati anoziva. Ndosaka ndakazonoenda sikola handiti mazviona. Saka inonzi closure iyoyo bamunini. Imi chiuzai mukadzi wenyu closure kuti no mai mwana paya pandakanga ndakashora chakati nechakati ndosaka ndakazonge ndaenda sikola ipo paya. Okay, saka hapanapo chakasatadzwa nemunin'ina handiti? Hamuna mhosva nani? Hamuna mhosva mukamupe changove chihure chamakangoitai makangomangotorwa muenda mago. Waive nemagaro makuru here kusikola? Waive nebhekina fasi akati kurei? Makangochiva wenyu hamene zvamakangochiva maipuwa mare? Makagara nguva doko nobva mandisana naye. Saka alright. Asi iye pamakanga mumbosiya mudzimai wenyu muchinda kuna sikola makanga mudzimai wenyu yazomuda bamunini? Alright, ndati mudzimai wenyu muri kunyatsomuda here? Kuvana muri kubatsira wei? Kuvana muri kubatsira wei? Muri kubatsira munobhadhara school fees zvese nebhutsu. Vari kubatsira? Hanzi ndotumira mari kuna amai. Ngataure chokwadi. Kufonera vana utaura navo kusvika tumira mari yeschool fees. Musi wakabhadhara school fees nderini? Unoziva kuti vanobhadhara mari. Wakavatumira rini? Wakataura navo
ndonhema ini chandongoda ndichotobhadharira vana kuschool fees kutengerwa nako mainform nezvekuti vanoda mainform simple nekutengerwa mabhuku zvese reri takandiudza ndokugadzira zvikangoita vana ukanokusana nokutumira zvinhu izvozvo. Saka iko zvinoba mini mune mumukadzi mukati maane mumukadzi izvozvi handina ndinongogarega sofa ndauda kuti woma utosvika 3 years musina saka munopona nei mukanga manizvazvo saka nokuti muri kuda imi mukadzi wenyu saka imimi oraiti muchamuripa nei munina wangu uyu kuti nokuti makakanganisa makarwadzisa munhu unotoda kudoripwa chaiko chaiko kunofamba chekutanga muchabvuma kuenda kunotestwa no anenge achikutukai because unorwadziwa airtime yedu yapera zvakaita kutaura zviya airtime yedu yapera right muningina airtime yedu yapera panapa hapana munhu angaisa airtime imi madhairis mukarika kanda airtime yapera sati yasanzwisisa kuti zviri kufamba sei kuna angu bamunina but zvisinei tinokuzogona kuvabata zvino denda ndagara ndavati pindai muwhatsapp kuti vanayo muwhatsapp mirai ndiona mirai nditrai kusefa namba dzachina asina kudzisefa nichita mira nditrai kusefa ndonoti ndada kuvawa pfungwa dzavo kuti vanoti vanoda munhu vanoda kumuripa nene zvavakamuitira ndingoti baba vekuzimbabwe ndisefe zuro makuseni saka ana data manje so mari yacho yarwa mudenga hanzi ndakatumira U10 US 1 musuno kwanzi pakatanga lockdown ndakatumira iyi saka skola uyu wanga abvepi uyu motomoto ibhawa pabhodha it's an open space and ndinotozive kuti iri opposite pabhata yemamutare ndo paanogara munhu wacho scholastic wacho anenge aishanda ipapo asi ndafarira kuti vati vakuchenesa kwanzi hapana kana chawakandikanganisira kana chandosvora hapana waindaive nangonakigwawo kwanzi maitukwa nebhaibheri ndikati aiona mwari munhu anoda mwari anoziva mwari akandirambazve nebhaibheri achindijurira magwara achindudza kuti mwari adi vanhu vanoita inonzi chii vanoita barika hechichiche because inini I suggested kuti okay fine ivo vanofunga zvokuda vakati to it's okay ngagare zikanzi mwari adi vanhu vanoita barika hechichiche ndikada no it's okay nobva so zvavaranze ndezvekuti nasikola vakatotiza pamba because ndadagara navo about 3 days vanavo vakatiza pamba vakanogara mugomo nasikola sikola wakatouma sikola waidenda mbona namba dzake tambomubvunza kuti sikola sikaiye wakazogumirepiwo sikola hapena ainza sikola ndiziva yake kunomwe akazoiwa mumashure wakazvinotekova sikola kwai ndinoenda kwai chero kumatesti ndinoenda zvo zvaanoda kuti ndite ndinoenda kwai ndinoita zvose handachida kungowangu zvekuti pfungwa dzavo dzakamira papi taida kungowa pfungwa dzavo isindu zvatatida saka tichatikana ndikatawana ti airtime zvakare hanzi nascholastic ndibatei ndiwe here sikola iwe ndiwe here iwe ainzi scholastic ani wenyu because pana scholastica moyo hanzi ndibatei zvakaoma right tichatikana pamberi apo kana tikandikwana imwe airtime ka tichamufona topedza conversion timbomushandisa ambobhadharira vana school fees tichingoti munhu ari kumbopora siya munhu bhadharira achiita iwe school fees achingotenga zvese nemaifo zvese achingoita then tozomutsemurira pamberi apo taiwe chatamba yako iwe atenge mainfo mevana hatombozvizivi kuti vana
vanobhadhira sufisi mari kana kuti vanonyora nepeni yerubi kana kuti vanonyorera naazvizivi. Alright munin'ina. Mukanzi achiti ndatumira iza ini ndine ndatombotaura kana ndatombopopota zvakutoona kuti anenge achingondituka ndikodi kutaura naye. Alright, kana ndaisa imwe airtime ndichamubata then tokudzosa futi namba dzako ndanadzo. Hello. Saka ndatichazomufonera kana ndabata kana ndabata imwe airtime ndichamufonera ndokufonera futi. Alright, sharp munin'ina. Right. Saka airtime yedu ndoyatserera guys, saka tiri in the midst of kugadzirisa nyika. Handikatati kugadzirisa nyika asi kuti pave neclosure kuti munin'ina wedu awane kuita move on upenyu hwake anga achida closure. Zvisinei airtime yatiserera yakurumidza kudi kupera mungoziva ukuna achifona direct kuZimbabwe. Saka zvinhu zvacho zvakati omei. Right, pane mumwe ambofona apa, mirai tidzosere titene call zvakare. Ndakubata ndeipi kushe kuri sei? Uri kunzwika, uri palive. Ndianaka kuheta sespele anengo yabedo tsemu ini ndakarwadziswa nemunhu muchirume mufungi murume uyu zvaakaitaka ndakasangana naye ndiri mumarriage. taurai mune baba ikafoni yangu, saka ndasangana naye ndiri mumarriage yangu. Marriage yangu yange ine zvainetsawo. Hama dzemurume nemurume zvanga zvakundiaktira ndobva zvatora like girlfriend yemurume ndobva wapinza mumusha. Saka zvakabva zvandirwadza stereke ende ndaiti kana ndichikwirana nemurume wangu anodedza stare girlfriend yake. Saka zvinhu zvakaramba zvichingondinetsa futi nekudidi pambachona ndaita wekunhakurira uku kana adedza girlfriend yake zvakaoma. Zvikanzi nhasi bungo chinaka kunge iye. Handichataura hangu mazita acho but anyway rekeitaure zvaitika zvakakurwadza. Saka zvadaro manje marriage yakaramba ichingonetsa. Munobva uchadiwa nehama, murume akunziwe weibva ukuenda kune uyu wechitu uyu. Saka zvanetsa. Murume ndobva inini saka ndandichizvishandiro gwararo. Saka ndiri kubasa kubva uyu baba ava vasvika vanga vari shamwari yabhosi wangu mumwe wacho. Ndandine mabosses 2 saka vanga ari shamwari yethe other boss. Saka baba wakauya waine mafoni awa wanga waina zvanzi ndiri kutengesa mafoni chichichi. Bosi wedobva utoti pane vanhu anga achida chifoni anga ndioneka kapwanika chichi. Saka inini ndandichizwa conversation yavo ndobva ndati foni imari ndaudzwa price yefoni. Ndakati foni yenyu kuroora mukadzi zveneni kwasha. Zvikanzi kune vakadzi vakachipa kudaro. Ndikati inini kwandiri mari yakaita sei? Yakawandisa. Handina ndifoni ndiri kuida but mari yakawandisa. Ndobva zvanzi nawo zvikanzi ini ndiri kutotsvaga manje mukadzi wekuita sei wekuroora because ndine mwana wangu musikana. Saka ndiri kutsvaga mukadzi wekuroora anondichengetera mwana. Saka mbatangoseka inini vana kuti tangoita basa rangu vakungotangotaura nabhosi. Saka baba vaya ndokuzoenda ini ndokusara hangu ndichiita basa. Bhosi ndokutoseka. Ndikati kwai mazoseke izvi. Zvikanzi ko munhu yarinditumira meseji kuti zimbiri mubasa menyu yakaroorwe. Saka the other boss ndobva vanhu patakutotanga kutoseka nemama witness angu. Zvikanzi ayo zvikanzi ari tonditi ndipe nhamba chichi. Zvikanzi asi haagone kupimba ega. Kana asingagone kupimba ega muite kuti uya utore nhamba kuofisi. Saka munoziva zveshe zvinongoitika. I think vanhu vakawanda vanozviziva zvinoitika mabasa zvetumwe muchingotamba kubasa. Kune tumwe kutamba kanongoitika mabasa zvingoti ngatimukatume ngatitepei. Saka ndo zvakaitika izvo. Saka zvadaro baba vakabva vauya. Vakauya kuma4 because vakataura ndopedza na4 ndobva vatonoka zveshuwa padho chichichi. Saka ndobva vanzi nabhosi wangu munhu uri kukumbira nhamba asati apedza basa. Saka unomirira panzi na4. Ndobva aenda ndabuda pabasa nemusikana wandaitanga naye. Ndatobuda
zvekumhanya-mhanya because ini ndaigara kune rimwe town risiri Harare, saka ndaita zvekukomita every morning. Saka ndobva ndati ini ndanonoka mota yandinoenda nayo yatoita sei yatondimirira vanhu vachava kundifonera kuti uda zvekuenda kumberi, saka ndakuenda zvikanzi chindipa nhamba. Apa mufesi zvaakaita manje akatonotora best friend yake nemukadzi wake. Saka best friend awachiziva ruzviona hake zvese zvatitaura chinozi. Saka ndobva anotora asawira nemukadzi wokuti uye munoona simbi yandaona pakati ndoda kuti mundibatsire ndiri wini handi muruzvona. Saka inini vanhu ava uya vari 3 ndobva ndati indakuenda chindipa nhamba dzako iwe, saka ina handamupa nhamba dzangu. Saka uyu manje ndobva ndadi ini ndobva ndamhanya. Saka vanhu avatsara vari 3 vakataurana zvikati munhu uyu ari married, because munhu kana asiri married sei asina kukupa nhamba. Vana vakadzi vanhu ukaona vachinyima nhamba. Saka ndine nhamba yandakaitira ndikaiseva mufoni, handauiseva mufoni, ndakangotora kapepa keke pandaisa mubhegi mangu ndamhanya. Saka ndaenda handinomboita pfungwa dzekuti nhamba yeye kana kuti chizvanzvisimo mupfungwa mangu. Ndagara hangu baba wazouya, baba vavanzouya maweekends, baba wazouya imwe weekend, ndobva baba vaya vasvika weekend yeye. Handi munozoti kana munhu ine barika rako remadzimai, kumwe unonofara, kumwe unosurutwa hako. Saka baba mheno zvaungoonetsanawo kwaunga waenda, saka vanoti manje kana vanetsanawo vanouya vachishungurira inini. Ende maive uko wandi vanhu zvakashata pamusoro pangu. Uya azodai marare kwaakushanda ari kuhura, hapana murume wasina kurara naye maharare. Ini ndakazozvonopa vameseji emufesi manje ndati baba wanyanyotsamwa. Pandazobafonewo ndamuka ndokuzona mameseji ndati ndozvandaroverwa izvi hazvina mhosva. Saka vakabva wandirowa manzwa, munozwa kunonzi kurowa munhu. Apa mairowerwei apa? Apa kuti ndiite tsanangure kuti ndarowerwei zvakaitika ndezvekuti ndakaenda kubasa iri Saturday handiti. Saka ndinoenda kubasa kuSaturday ndobva ndadzoka. Saka baba manje vaiwanzouya Saturday kumanheru. Saka vakabva vauya masikati vasvika pamba handipoka. Vazvaklika nekunzi mukadzi ahura paHarare. Saka zvadaro manje baba ava ndobva vasvika wakundifonera, wakufonera musikana wandaishanda naye, wakufonera munhu wese kuti wambokono here ari kupi chichi handiti mazvona. Hamedhi yangu yotondifonera imi munhu ari ngonetsa kuti muri kupi asi chichichi. Alright, ini ndazosvika kumba pa. Saka ndiri kubata kwekwe ndakabva ndaendawo period. Ndobva ndatotsvaka nemusikana ndatsvaga mapedzi ndashandisa mapedzi aya ndazoenda kumba. Saka baba waya ndokusvika zvikanzi wakwirwa ukasvitswa kumwoyo uko zvikabva zvatamburana nechimiro kudaro chimunoona. Ndonyaya ndakaroverwa iyoyo. Wasimurukwirwa maharare ukakurwa chibereko chikabuditsa ropa. Ndakarowa. Ndakukupisa neparafini utofe zvangu because zvese zvirotorwa zvinde zvetsvaka kuti ukugura iwe. Ndadirwa parafini yaimi ndakwakuka. Saka imba yataigara manje yange iri imba yedu. Saka tandakaisa loja one of the rooms. Saka loja rereka raitotywa kuyonobatawo chifaiti. Pokazonzwa manje munhu akudobatidza maid akuchemoti munhu akutopiswa ndokuzobuda ndokuzomhanya. Ndokupona kwandakaita kusapiswa. Zvadaro ndagara kuti yange iri Saturday kuvadero. Ndinofodera sister yangu yakairi kwakutare ndobva yauya. Sister ngobva zvadzingirirana ngati ndomapurisa ngati ni apa inini peni kurohwa kuya. Apa manje ndoti ndarohwa ndadirwa paparafini. Munozva kuti parafini ameno zvainoitisa skini kukwakuka so nyangwe sinoiswa moto. Zvikundirwadza zvese izvozvo. Munhu akandibata wana kandikwira ndakadaro ndichirwadzi. Ndinwa parafini iyoyo. Saka ndadaro manje. Angasingadani zita uyu. Angasingadani musi wewe anaudana zita uyu. Hana. Alright. Saka zvadaro nini ndobva ndazoti Sunday ndaswera ndakarara mumba zvokuti unenge uchitonyarauka kana mumaraini kuti mai wairohwa manheru. Mukomana ndobva azonzi pane mukomana wekamwana ke panext door. I think by that time anga ari kumagrade 6-7. Mwana yako yakumhanya kati ndaona baba wepambapo uchizvisungirira watorembera musoro. Vanhu kwakumhanya kwakunotarisa munhu.
wanikwe munhu ari tofamba svika ndachida unoti munoita sei alright yaSunday Monday ndopandaenda kubasa saka Monday iyeya manje nenyaya yekuti ndashiwa kuti zvinondoudzani kudambudziko rangu ndoudza mai wangu ndoudzana dzimwe hama dzangu dzatofonerwa anyway nemunin'inongo but inini kuti munoza peni yekuti urunyatsoda wako yekunyatsodururira so vandakunyatsoshava ndoita sei ndopandakatora nhamba yebaba ava manje vandoda kutaura nezvaonhasi ndopandafonera baba veve ndopandati maproblems angu ndadurura napababa yandobva kuti uyatisangane kuna 4 yanga yemonday morning ndobva ndaenda unosangana nababa vakuna 4 ndasingatomboziva nodrive vanodidi baba botouya nekamota kao paini kukwira mukamota kababa ndakangoti ndichipinda mumota meme ndichiridza mhere yasandamboridza uchemera munhu wasingazivi asikola ndokuchema pamoya ndobvawo dhiraivha kungoti handisiyi hangu maruti paimahararo okay mira wakadaro kola mira pane vachangosvika vari kuti tabatira nyaya pakati nyaya yakamira sei ndiganitire kupa brief summary letu na handise ndichazivi chimwe right kola ava vaishanda kuHarare vari mumba mavo vakarogwa saka vaya kuzotaura zviri pamwoyo pavo nokune munhu vakabatira chigumbu makoroso apa panyaya iyoyo pachigumbu apa asati vasvika ndopavanga vakuda kuti ndei nawo saka vane murume kudaro vaishanda pakambani saka vaishanda pakambani pavaishanda kudaro kumbokuva vave nemaproblems nemurume saka kukambani kwakazosvika umwe murume anga ari shamwari yabhosi ndokuona simbi andiona aona simbi aziva chimukadzi womunhu ndokuti shamwari simbi akutodawo simbika handiti saka mukudawo simbi kwaaita kwaka ndokubvadi ndokunyora phone number ndokupa kola handiti kunyora phone number apa kola vanoti murume wavo anga ari murume chaiwo kumba aiti panguva dzebonde aiti kana ari pamusoro pavaidedza sare girlfriend yake kwanzi kana apedza utovaudza kuti nhasi wanga uri nani wanga uchifanana nanhingi kutaura girlfriend yacho ichi pambed apa feya achivaudza saka zvaivadii zvaivabata mumba manga matove nefiction mune kuda kwegirlfriend vavotofananidzwa negirlfriend pabonde zvese everything achivaudza feya ene murume uyu wairova andimari pazvibhakira apa waive aita dhudhu saka zvisinei kudaro murume wavo ndobva aita sei ndobva ati one day saka vapiwa chifoni number chicha vanamboita basa nazvo vangoti uya wakaramba chingoti simbi uku kumba kwanetsa kumadhimwe musi vazorohwa vanomaona vaiwanawo mai vavo vemurume vaiti murukadzi wakari kunzi anohura kuHarare saka one day kola vanoti vakaenda kunyaya dzevakadzi idzi handiti vaenda kunyaya dzevakadzi ndobva vasvika kumba murume achisvika wakati saka iwewe zvaizvokunzi unokwirwa muHarare ichokwadi nokuti wauya uchibuda ropa sei saka that means watwa nemunhu ukabvarugwa chibereko ropa iro ndokuratidza kola ndokukiyiwa ndokurohwa varohwa stere kudaro kola papa handitika ndokudigwa parafini vachida kupisiwa handiti asi pakati musikana webasa ndiyakazoita chimwari kuti vasapiswe handimaona ndari kungotirai kukata in short saka vazodaro manje ndobva varamba vakagara mumba muya varimo kudaro saka ndobva adi murume wavaingoramba chingwabvisa kudaro saka vazoenda kubasa kumusoro wakwanga warohwa iwoyo vatiwa navo vachinwa maparafini kudaro nemurume wavo zvenharo tongoti vanga varipiwa ndobva vaenda kubasa saka vaitotsvaga munhu wokuchemera kuti vataure zvepamwoyo pavo munhu akauya mupfungwa dzavo pekutanga ndiyo nhamba iri mubhegi iweya munhu aigara chati simbi indoida ndobva vanonga phone number ndokufonera mudharau yavo kuti simbi vafonera murume wokuti simbi murume ndokuya kola ndokupinda mumota ndokutanga kungochemerana nemunhu yavo kuti simbi right network yanga yakuda kunetsa right saka kola ndobva vachemera murume uya saka chienderera imberi ndopatasvika mbva zvaita sei okay pakandapinda mumota ndakabva ndachema zvekuchembachi ndobva wadhiraivha kuenda kuchirodhiwo chinokwa kwakanyarara ndobva ndaduruka shungu dzangu dzese kwete kuti kutaura aiwa but kungochema zvozvo kunyatsozwa kuti pana pashungu dzanyatsokunda dzese then from there ndokuchitanga kutaura nababa vatataura kudaro baba vandobva kuti hazviti ini ndiri kutokutsvira ndiri kutokuda kweta mwe munhu ari kuparadza dai hande tinomangara kuti tinomangara ndobva ndaenda mhene kunomangarwa nyaya dzevanhu vanorovana uku kwararo ndobva ndaenda ikoko ndobva ndanomangara nyaya yangu ndamangara nyaya yangu ndobva ndanzi tokudai kukoti tapuwa koti date ndapuwa masamonzi ekunopa mumongo baba waisvika ndotokuperekedza because vaishandira futi kure ava baba wemumba waishandira kure svika ndotokuperekedza kunopa baba ava masamonzi zvakanaka ndokutanga kuchiita kufambidzana kwatakaita handichatokwiira bamota yandaibhadhara
nedzoga wega yaindiendesa nekundidzosa kubasa ndakutopota ndichiendeswa neava achidzoka zvavo waingogumirawo nechekudhuze kwekumba ikoko wondisiyawo dzoka saka ini ndakavaudza kuti handisi kuda kuti titeke advantage yesituation kuti inini ndo zvazvakaita saka iwewo neni ngatidanani ayo ngatitange tichizivana tiite shamwari neshamwari chandanyanyofarira pauri ndechekuti wateerera zviri pamwoyo pangu ende uri kundibatsira kana uri masituations ndinenge ndichifunga kuti ndaona holy moses wangu saka ndobva ndati iwewe chiita sei ndobva tazoenda kunoti mukomana apuwe masamons ake saka takangoitawo lakire padhuze nepabasa pake paaishanda ndakabva tasvika paine roadblock ndobva ndatotaura nemupurisa mbamisa mota ndatoti ofisa chindra ndida kukupai mari yedhizingi da kupai masamons ai pane munhu andoti museve maofisi anombotana here atobvuma pepe ndobva aenda unopa mukomana masamons saka inini nababa watakungoitana zvekuperekedzana zvekudii malanchi achiuya chinditora chite sei ende munoziva futi chimwe chinhu chandakaona muupenyu ndiri kuita chitaura zvese pandikasvika nyaya yangu ndechekuti kana wambokurira kuvhillage murunzwa kana wakurira kumusha paexposure isine zvinhu zvakawanda zvatinozoona mabright lights ngenyi muharare ukazozviona wani kana 30 years unovhunduka wonyura nezvezinababa wari ndizvo zvona icho tinoita waya ndakatoita the first person kusvikanga ndakangoti ndichipinda ndomboita 10 minutes ndobva pauya mukomana wekuchiko hoteli aminobati hoteli kuharareko saka mukomana ndobva asvika saka ndakaona manje zita rake Rainbow Towers atichazivi but pambaine kaloko kekampani nezita rake handiti ndikabaichike rake akabata pastel ndobva ndatoti ndobva ndavamhoresa zvakanaka papa wavakubvunza kuti ndiri kutsvaga munhu anonzi niki ndikada handini zvikanzi oi zvinhu zvenyu ati zvinhu zvangu zvaaepi handina chinhu chandiri kutarisira kubva kukaba rake apa ini ndandabva kumba ndataura ndikati handina kudya apa indatohoderwa kabreakfast amemana kuhoteri ndarombe ndinotenga tuchikafu ndobandava ndakafara munozatopine chimwe chinhu chinotifadza takura twekuti wazogara udayo muti shuwa zvii zvadaita kufambidzana ndaenda kukochi ndazopiwa protection order baba vekumba chichisaka baba vekumbongo kuitawo life yavo vari kwavari ndongoyaandioa futi mimba angazoti vanga vazobuda mumba vanga vabuda mumba yenyu baba saka vanga vakuexpecta mwana wakazvara mwana vanga vabuda mumba baba wemumba kune rimwe town saka baba kwangu waiuya maweekends handiti but apa vanga after the protection order ndakabva ndangoti handichada hangu zvokutaura newe ndonoziva kuti ukandirowa unotosingwa saka haana kuzouya ndakabva ndangoti pambai ndimunoona baba ndokufamba ndokusara ndokugara hangu ndokuzotanga kutofara nababa veve ndakutodai ndakutombesuka kana baba veve ndazombesuka nababa veve rege ndimbofadza hangu vakakuteererai ndambesuka nababa waya ndaenda kubulawayo I remember ikaregista holiday ndaenda kubulawayo nababa veve kumba kwamainini wangu ndasvika manhero achiona tarara baba veve maini ndobva vati imimi bedroom chi ndiri kukupai bedroom here handisiziva zviri kuitika ndikati chingovapairawo bedroom ndokuwa bedroom ravo ndibva ndanyepera kuenda namainini asi ndandanewo inonzi chi ndandanewo mazuva kandipangani nemurume ndandanenyere iyona baba pamwe wanombozipawo ndioneka baba kaya zvipi katopfeka track bottom yakabvisa mumonaki ndokusunga kuti shwe katrack bottom kaya kati munhu yane chinhu here mukati umu indawa rindisungira track bottom vakadabva all the way from harare kuya kubulawayo
kuti tisungirane track bottom. Saka ndobva ndatsvaka ndimusiya kadaro ndobva ndainonorara hangu namaini nongo atarara zvedu namaini nongo ndobva ndatoudza maini ndikati uku hakuna dhiri kwasungwa track bottom. Mangwana acho ndikati anojaidzwa munhu apa taifanira kugara kueaster weekend yese ndikati 4 nights hazviite ndofanira kutombopuhwa kasomething ndopa ndakabva ndati takaenda iri Friday Saturday ndikati handei kushopping kasi vanhu vari pamba pevanhu kamune muchinotenga tunhu taenda unotenga tunhu tete ndichingotarisa ndichiti pamwe munhu achatengawo makondo hapana kana chatengwa ndikati baba wakakwane ndadzoka kumba kwekwe ndikati pakaenda nemanje baba ndeve kuchechi inonzi end time message ndo chechi yandiri kutaura nezvavo saka baba vanga vari holy ka havanwe doro havaiti sei ndikati wepi doro ndinotomwazve takanwa doro tichidzidzira mumakicheni patine kushushwa nevarume ini doro ndandakutonwa saka ndikati meni ngatitotengerwa doro timwe saka ndadhakwa manje mupfungwa mangu ndandinazvo tonofanira kutondipa chete chinitawo baba saka mupfungwa mangu ndadhakwa zvirimo but ndaida kushandisa influence of alcohol kuti wangoti haadhakwa saka ini ndokutoti namaini mhapano tondipa chete ndaenda mubedroom ime atsunga futi katrack bottom kaitopfekerwa toilet ozouya akapfeka ndikati munhu ane chinhiri sho munhu kurubaakunzwiko kuti pane chokumira ndobva ndazonyatsotswebera ndobva vazobuditsa kadora kaya akaita zvakaita kadora kaya mangwana makuseni ndamuka baba veve vakuita sei ndobva vaakutanga wakagara pakona yebhedi vari kuluka depressed zvezve ndikati imi munhu anobva atambudzika kudai chichanetsa ndakavavhunza uchiri kuitika chichichichi baba veve zvikanzi hapana ndobva ndaona uri kunyora kadhayari saka teme wakaenda unogeza ndakatora dhayari ravo ndokuverenga wanikwe mudhayari mune munamato wanyorwa kuna Mwari semuend time ka abva anyora munamato Mwari wangu wakanyorwa nechirungu but I just love Shona saka ndichashandisa zvikanzi Mwari ndirireiwo ndakutadzirai nhasi ndarara nemunhukadzi pamberi penyu vanopinda mubhuku remweya vakutonyora dhayari ravo kuna Mwari nedheti rato ratararana nezvese ini ndokuveni wanyorwa pasi kuna Mwari hatichatsvere mitiro apenyu kupiswa gehena naMwari anyorwa mubhuku nzindarara nemunhu ndaichere pamaunda ndakutofila kuti pamwe denda kawarega ini ndazongoti ndo matangira takaita manje kupanana panonakana baba asi ichi chipo chamambo tanga mutaura kuti vakambozobudisa chidoro chavo saka chidoro chacho chakanga chionakidza ndachitema chokwadi ndochandongotaura ndachitema kwakandikanganisira hongu but zvakanaka zvawakaita ndozviappreciatewo saka chidoro chakazenge chanakaka chidora chawo akachishandisa zvekuchishandisa at one point tazogara in the relationship ndakatombofenda nacho alright kutofenda parapata sure here saka hamu vaigonawo kuchishandisa chipfupi ndaexpecte kuona muzvambararere pamunhu mupfupi hazviiti but vaigona kumushandisa saka tazodzoka takabva tachitanga kuchitofambidzana akutofambidzana baba vekutanga vakungonzwawo kuti kune munhu atokovhatekai zvikazodini vakamboti ndazviuraya zvikadini zveupenyu mungazvipedza saka anyway tagara nababa that was 20 I think panga kupera kwa2011 ndobva tapinda pa2012 baba vaya hapana patandisisapinde 2012 baba vandowakumua kuya kumba kwangu kugara tese saka tagara
family members kana chichi mwe musunogona ndifira kapano ndichigara newe tozoita sei saka baba vambo vati aziziya haunyatsonzwisisa mitemo yemi-end time iwo hauzwi kuchechi kwacho ende unomwa doro unopfeka matrousers unoita sei zvese muchechi hazviko saka ngatimboti sei zvakadai tichiona kuti tiri kubva kupi tichienda kupi ko mwana ndomboono mwana ukoonoti une mwana ndii mukarememba pekutanga pandataura vakati vane mwana womusikana ko mwana ndaaweka achitambawo nevana vangu because ninda ndine vana vangu tumukomana nemusikana vana ndavauye vatambe zvikanzi achauya ndotombomuramwira pamba choto ukasauya usina mwana utambouye timuone because aiti mwana arikugara nemaparents angu kumba kwemaparents angu mai vacho vakaenda kulanzo saka iwo chimbouya kane mwana handisa baba nemwana wako unombofamba famba nemwana even utinoudza maparents kuti ndiri kuenda nemwana kuti anoona munhu wandoda naye kungoti ndiri kupinda unoona shamwari dzangu anotamboenda nemwana kuice cream mwana totomuono mwana mbaramba kuuya naye saka takagara from 2012 to 2014 vanhu vazhinji vekumba vanga vakutomuziva hapana panga asisaziva anga atoo mwana wekumba asi dora muchiri kungopanana henyu dora muri kungopuwa zvenyu aiwa kakuanditi handa kutogara tese yaye kutoti manheru tabva basa totogeza totolambasana zvitopera mangwana mubhuku anga achiri kunyorei mubhuku anga achiri kunyorei ranga tisatombonyorwa ndauzotomboriona ipapo alright bhuku ranga risatombonyorwa tainakidzana SIS MELLY zvekuti taiti kana tiri kuenda kumusha kwedu isusu karodhi yacho kure kumusha kwedu from kuharare kwatanga tiri handicho tine spoti yedu yataitozoti apa hatidarike tisina kutomboita zvinhu saka taimukira kuma3 saka ipapapo taipapfura kuzvima 4-5 kunenge kwakati zviri tisati kwanyatsochena tine spoti yedu yataitomira totomboitaita tisati tasvika kumadzisekuru nemadzimbuya ndikona saka tanga takawirirana murikona tanga takanzwanana nemunhu kunzwanana chekwekuti even inini zvinotombondinetsa kuti saka kunzwanana kwekwe kwakaendera saka nambabava 20 pesa patwiranana tiri kugara tese vatoo baba kavakutoita maduties ese ababa papa ndimuruzvona zvekuti vanhu vangu vasingatomboti vatimona vanotofunga kuti ndo baba vevana vangu vanototi ndo family yacho yakadai hapana zviri kunetsa handimunoona saka takararama takadaro 2014 ini ndaingomunetso kuti ndoda kuona hama dzako ndopandazoendeswa kune imwe sister yacho kuharare futiko ndaenda but sister iyi inini papapo ndakanzi mwana wesister yemai wake I think saka ndopandanonewo iwo sister wacho havazauwe kuchechi but vaingotaurwa kuti mitemo yechechi yakaoma chichichi ende vakambovhizita kumba kwangu ka2 saka zvakandipa kakuti at least ndane hama yandiri kuziya ndokubva ndagara hangu saka ndagara nababa ava kudaro 2014 tichitofamba mutown mataigara ndobva taona umwe sisi wekuend time sisi wekuend time waya ndokumhoresa brother wekuend time saka sisi vambototi maruva brother chichichichi saka nene ndatofamba ndikati kusista munoza zvikanzi aendewe kuchechi kwedu chichichi but vakaratidza kakunetseka pafesi pava ndinotoona kuti mwaunda ndirofara naye but fesi yatini saka ndobva ndati kuenda makuhwa ngotanga kuita chifesi chakadaro ndobva ngoti hapana ukaenda ndotozoti pane zvinyaya ndagara hangu saka inini family yedu yanga ine tumabusiness saka ndobva ndati inini ndiri busy nezvandiri kuita saka mimi ndoda kutumai muende kukabusiness kune rimwe town futi munotarisa zvinhu zvavainotarisa saka iye akaenda nemwana womukomana ndobva vaenda saka vainorara kozodzoka mangwana posiburi vaenda ikoko komani ndopandakaona cousin sister yangu yasvika kumba cousin sister yasvika kumba zvikanzi mukoma ndati kuti ndiite zvekufona munofendera pafoni saka ndati ndiite zvekuuya kumba ndikati mainini kwakanaka here zvikanzi iye mukoma garai pasi tagara pasi zvikanzi namainini vaive zviri pasi inini ndawingwa kumba kwangu nevamwe baba wechikuru vakatopfeka sutu vakapaka motarawo
asi baba vasvika vaine musikana anoloja pamba pangu. Ndikati hanzi zvikanzi musikana abva atonditi mainini avanhu vaenzi venyu ndavapa chiya vakara. Ndokuwati waenzi wangu wabvepi? Ina handina kana hama ine dzimota rakadaro kai. Waenzi wangu wabvepi? Baba vandokuti naimi toda kuvhunza ipo. Brother ningi munowaziya here. Mainini ndobva vadaira kwakati brother tinotowaziya kavanofambidzana nasisi wangu. Zvikanzi sisi vacho varipi? Uyu ndokubva aregedza kutaura because anga akutya kunzwa kuti nyaya yacho irubva kupi pasati apa madetails angu. Ndokutaurwa kunzi mwana uyu akabva kumba 2 years ago. Handiti ndati takatanga 2012 to 12. Mwana uyu akabva kumba 2 years ago achiti awana basa kuNamibia. Awana basa kuNamibia saka we all think is in Namibia kutaura kuno. Saka akazoonekwa 2 days ago nemusikana achifamba muno mutauni renyu. Uyu ndokutaura kuti uyu akatosvikawo kumba achitotaura zvekutofarawo akatotaurawo nefamily yo achitoti ende ndafara ndandagara pandane so many years nakona brother ningi ndatoona uchifamba mutauni ndironi. Saka musikana manje akandiziya inini ka because kwesister yangu but inini ndatowana ndasvikomba kwesister yangu but iye manje akabata face handimunoona. Ndokuchitaurira vabereki vemukomana kuti munhu pamba paanogara handipazivi asi munhu waangainaye isister yamai vepamba pandoodochi. Saka baba vandokutaura kuti ini nditori elder wekuchechi. Saka ndatotuma nechechi nefamily kuti ndinobvunza kuti brother varipi tiri kuvatsvaga ise prodigal bani. Akatotiza mota yainayo haisi yake imota yababa wake ndimunoona. Saka tiri kutomutsvaka. Saka apa anyepa akanga anyepera vanhu kuti ndiri kuenda kuNamibia iye arimo muharare imomo. Arimo manzwa asingasvike kakumba asina connection asingaona haana inini ndinaye papapa munhu watakatanga kuona ndisisivawo muna 2014 handimunoona. Ndokubatwa wakaita vabrother ini ndokuti aiwazve zvikanzi saka zvazotoitika ipapapoka ini ndatozovaudza ndikati sisongo wacho havana foni ndezvo zvakaenda kumusha asi ndichavatauri dai vanga variko kumba kwavo ndatoenda neni because ini ndatya ndikati mukoma munokwira bp mukafa. Saka ndati bp nduyeni ndikuudze nyaya yacho nditore hangu nditakure mutoro wenyaya yezita renyu ndozouya nayo kwamuri. Ndikati mainini apana kutosweka kune vanhu vari kukutsvaga kuna hanzi kuna network yakola. zvikanzi wanika uchinzomukomana network yangu yenyu inoita ichikata network yenyu inoita ichikata but tiri kuita ichikata kata munoti munogona kuchinyambosheni here. Saka nditi sei yakunzwika handei. Saka baba ndopandakua tichitouyai izvozvi nhasi tipedze nyaya iyi. Zvikanzi naye rega ndikupei nhamba dzamai wangu mufone uyu sister yako ngaifonere because mabudiro akazonoita nyaya iyi yamanje yakusvika kumba kwefamily handizoti akachinja nyaya panyaya iyoyo ndiyani asi kuri nevabereki vemunhu yakasvika ichinzi ari danana nemukadzi wemunhu ende zveshionda ndichiri mukadzi wemunhu because muchato ndasandadambura asi mukadzi wemunhu aitaurwa manje akari munin'ino zvanzi aidana nemukadzi wemunhu ari kutogara nemurume wacho saka its like ibarika revarume 2 nemukadzi mumwe chete ndimuruzva ndomataurira zvinhu zvaakuitwa. Saka iye akuti ndakukupei nhamba yamai wangu mufonere mai wangu muti aiwa ini handisi kudanana nemimba imimi mainini isusu tanga tazokwira mabhipi patikati aiwa iwe achidzoka kuno tikutokuda nhasi ngakutowire wakuno. Saka pakauya akabva ati nini ndakuenda kumba kwacho ndinopedzerana nevanhu vekumba handizivi kuti akasvika here kumba kwacho kana kuti haana kusvika asi akangozoenda mangwana acho akangotsuka. Ndikamuti aiwa this is an opportunity shamwari ndobva tachitongotaurira hama dzako kuti ndo zvitoripo ndo zvavada. Zvikanzi aiwa iwewe hauzivi hama dzangu pavanhu vekuenditema utombowazivi ngatisiye zvakadaro ini ndokugara pati zvangoramba zvingondinetsa saka kubva ipapapo ndandakuita hasha dzedze dzekuti zvinhu zvondoomera mangwana nemunhu ndozodii.
ndanda kungoitawo tuhasha mumba pamwe pacho ndikasada kubika because ndaiti nini maid hatibikire bandinobika inini zvinoda kuti pana baba komainini uyu munhu uyu anga asingasashandi here apa makore tuwo makagara naye anga asingasaendi kubasa munhu zvaakaita anga aine kabhizinesi kake kaanga ainako iye pachake saka kuzofambidzana kwatakaita tichiita get deep into kufambidzana kabhizinesi ke kakadona timunoona saka ipapo panga atoo breadwinner anga ainini ndindanda kuzoti prefer peka saizaniwa kwesha madzino nekogetere kana kuti waita sei saka raungotondidhiraivha kuenda kwanee nchida kuenda nekudii timunoona vakanga vasisina basa ivo saka ndokugara zvedu upenyu ndokuendeka saka mandikati ndakuti chiko pemaparents ndataura kuti maparents akazouya ini ndandisisa mubiki zvandataura ndandatotsakuaunga rwapika rwakuchitsakwa munhu ya pamba chona ndandisisa biki ndikabika ndinoenda kuti domasi waro mvura kwayo obhati naimi mabikire anoti tyei zviripo izvozvo handimunoona saka pamba chaingomuka kuti ndaenda kwana mama kuharare ozongodzobopa afunga ndamboenda because anga akuona kuti ii mumba umu zvinhu zvadii zvachinja ende zvanga zvachinja zveshuwa because ndinenda ndiri muti I want to know your people saka 2013 ndakazomboendawo kuholiday kwandakaenda nemhuri like my family nini iyasipo vanhu vekumba kwedu ndaenda kuholiday 2013 end of 2013 ndikadzoka February 2014 saka ndadzoka kuholiday nefamily ndobva ndaita nemwana wangu ndamutengera zvinhu tuhembe tuiti ini ndine mwana wangu musikana ndamechesa tunhu kutofona bheki kumusha everyday mwana anopfeka Thursday anoparira chinda tenga ndaenda nemabhegi angu kumusha ndamupa hembe dziya atoenda nadzo hembe dziya atoenda kunopa kumba kwaweko atondidhanzende mwana afara ndamupa hembe mumwe musodzoka mwana wangu ndasvika arurwara nematonsils apa ivo havana kana mari kandinoichova mari ekufambisa kwesipo ndamhanya ndatenga tumayogati ndatenga chimwana nematonsils haadya ndatenga kano kuti ndimupe atakura zvinhu zvezvechikafu chete sisimeli ndakazorwadziwa tamudare rekurambana murume wendiromubvunza kuti chikafu chandaikupa waiisepi akandipindura kuti iwe weshe ndaitodya hangu ndiri munzira saka idya madhanoni ndozvaakazotaura kuti anzisindakwezinei ndakambobvunza ndakuti ko chikafu chawaitora ndichikutengera tunhu twekunopa mwana papacho ndichotenga magurosari zvinozoita rota namamomboramba uchengeta mwana ende so something hanzi ndaidya muzi kona mafuking oil nesipo aidlai wana cooking oil nesipo aidlai aiwa ndandisingatenga macooking oil nesipo ndaingotenga tunhu twemwana twokuti anotambira ukamwana ko hembe dzemwana aisepi hembe dzemwana ndodzandakashaya kuti akaisepi iye hembe dzemwana anombodaira chaakadaira ndezvokudya kuti hanzi ndakatodya hembe aminoti akaisepi mwana asi handizoti hembe dzakaisepi saka anyway zvadaro ini ndakazosvika papoint yekuti ndakazotora bhegi mwe musi andobva ndarongedza hembe dzavo ndikati hembe dzenyu chidi chiendai mota vanga vazobusiness kukolapsa kwarakaita vakanga vane zvikwereti saka vakazotorerwa mota nezvikwereti saka vanga vasisina mota tanga takufamba network saka ndakabva ndavarongedzera mabhegi avo bva ndangovapa kwakukwira kombi ndobva ndati chimboendai kwaamai wenyu mozodzoka masirias vaenda kudaro kudhao saka waiendaga munoziva pane kamuka-attachment futi katinoita semadzimai kekuti unenge ungoti pataenda but daiso ndatolambaswa but dai ndatonzwai dai ndatonzwai kakaramba kachidzoka mandiri kuti munhu anga ari mutopishata wangu mhani tainzwanana saka ndaita kuti kamuyenda ukekuvafonera ndoti dzokai zvonzikisa taishandisa telecash isa $4 patelecash ndidzoke ndokanda ka $4 iwe munhu odzoka omboenda futi ndoti zakwidza futi dzokai odzoka ndimuona ndohanga wawo saka vangakutoziva kuti waita vadanira lambasting vangakutoziva kuti waivadanira lambasting kuti ukati dzokai uruda lambasting vaitozviziva kuti vaindigutsa
kutsanda ndisina kumwe kwekuita munoza kana munhu ungoro marriage yako ukazobudo kana kitsonika mwendo kanenge atoka munhu kacho ndizvozvo saka anyway zvapere izvozvo ndo zvatanga taguguita tadaro manje patakatanga kudanana 2012 papa taitoitirana zvekuti ini ndakatanga kusimba munoziva kana munhu uri kuda marriage yekuchushwa unenge wakaondoroka so uzoona munhu akanyatokugadzika panzvimbo zvese uri kuzviona spam rese uri kuriguta unoita kakuumbika miri so saka ipapapo ndandaumbika zvekuti iwo chakamboti ndofungone nhumbu tichiita maexcitement enhumbu munoziva apa hatina kuroorana but we're so excited nezvazviri kuitika panguva iyoyo saka 2015 muna November ndopandakabva ndazobata nhumbu 2015 nhumbu ndokubata ivo vacho musi wacho vakatoti nhasi ndakupa mwana ndanyatsozvinzwa kuti uyu abuda munhu chai abudapo ndakupa mwana ndapuwa mwana wangu paya apa kugarisana kwakwe kuti vakauyawo pavada ipapa paungazowana basa ukazotsvagirwa basa nawo nekuchechi kwavo vakushandirawo imwe NGO vakuwana tumari chiyaina chapuwe kana ukagara kumba vakagara kumba I think for 5 months dzakateedzana vasina kumboindomba kwavo mumwe kuenda basa kweke vachingoti mari dzedu atsadzawe ndine ewe pambato nditopa mari yelift ewe nekungoda munhu kwangu tazogara nhumbu ndokubata nhumbu iyayabata kuti imi pabata nhumbu pano ndinovhimba ndisemba imi pabata nhumbu pano zvikanzi nhumbu chidodzi nhumbu motobvisa nhumbu ndakati matizvi kana motobvisa nhumbu because zvakazodai zvikadzidai ndafonera sister yacho yandati ndakamboratidzwa imi ndaita nhumbiri svika nesister yacho unotouya totaura nyaya yacho kunokukumba ndini ho hanenge agarike munhu waane mimba ndopa ndadi hangu pepe ndakweshana nemufesi ndobva ndazoenda kumba kwesister yacho ndakatoenda kwesister yacho just after Christmas because ndandiri kuitawo family gathering nehama dzangu ndobva ndazoenda after Christmas kumba kwesister yacho sister yacho ndokufonera mukomana ndokutoti ndiri kuholiday nemusikana wandoda kuroora hapana chakaipa ndokuchema neshungu ndokudii ndikati zvikana sister wacho ndiri kutoshamisika because munhu ndakatosangana naye mutauni aine munhu akatondodza kuti imi zvesve ndakasiya ndane bhebhi kaira ndinoroora nti munoni saka sister yacho ndati ndiri kutoshamisika kuti worundudza zvenhumbu aonepa wakatotaura pafoni uchiti tete ndine nhumbu ndakatoti nhumbu chaiyo ndaitoseka ndichitofunga kuti uri kutotaurawo hako zvekutopenga because munhu akatoti ndichazonyatsoyomba kwenyu zviri form of introductions ndine munhu wangu wandoroora ndobva ndagara iti ndakastresika musiwe zvikanzi naye ndotozoya mangwana zvikanzi sisi vaya handidi kunyepa kana vari pavo palive handino zita ravo ravanoshandisa pafacebook kana vari pavari undinzwa ka pekutanga ipapapo pandakaenda kumbapo wakandibata zvakanaka ezimai havana kanomboita zvekuti manje zvikazodididi mamuti ndokuaimuri wakandibata zvakanaka wakati amama whether its end time or not ava nenhumbu tinotoenda kumakwanama saka ndobva sisi vatonyepera pafoni kubrother vakati brother manje pano patori nehama dzemunhu dzatomuperekedza saka iwona uri mumwe watouya nhasi uyu ndokuzoti aiwa rega ndiuye mangwana saka mukomana ndokuya mangwana akatosvika akabvunza kuti kuhama dzacho dziripi dzanzi pane hama dzakuperekei ndikati hama dzaendi ndobva tagamba mesista iye ndobva auya zvezvo kuti munoziva vanhu kana munhu ari kuda kuzviti aitonga asiri muridzi wemimba kana kuti akasvika akaita kutsamwa kwekusada kutaura neni indobva ndakonyararawo ndobva taura nesista yake kosaka toita sei zvikanzi hapana inini uyu ngaadzoke kumba kwavo kwabva ndichataurana naye iko ndikati handina kwandiri kudzoka ndatonzi nehama dzangu enda kumuridzi wenyumba saka sisotobva kuti nyanyu ndaitadza rega ndifonero cousin brother auya atauri naye semunhu wemurume because inini hangu sesister yemunhu ndaikuzive muchidanana uyu ndikatomubvunza ndauyomba kwenyu kuti iwe uri danana nemunhasiri wemuenditep you know your parents very well uri kuzviitire unotizete semama unonyatsowaziva dede unonyatsowaziva iwe ukandipindura kuti baba vangu namai vangu vachaaccepta zvandada imi mukadzi uyu ndomuda nevana wake saka vanofanira kutozviaccept
saka nhasi wakumbidza chii akati zvazviri zvenguva yacho izvo zvazvitori zvenguva yacho zvozvifane straight saka ndobva uyo afonera brother yacho kuti iuye itaure naye brother aya ndobva auya zveshu ndobva vapinda mubedroom ndokutaura zvikanzi inini panoona rutondodzo kuti mukadzi uyo anohura atori mumwe murume watorara naye ndemuridzi wenhumbu munoziva so kana wange wakawimbika so unopera simba so ndini ndandiri kuhura ndaihurai muripi zviya kuti ndichapaparike pamberi patete napamukura zvichaita kaunotodzikama dzinonzi izvo ndo zvandinotorwa zvacho izvi ndatodzikama pepe aina handina chandakataura conversation yavo yese yawaita even by the yeni ndakazodai ndikazoda inga ndakangonyarara asi pamukuru wayo vakasiyawo ndudza vakati unge shamwari whatever outcome ichabuda nekuti munhu yarutiwo bvisa whatever outcome ichabuda kuti kumba kwavo chatambirwa here tawirirana here uchaenda wega here uchazodi usazombofa wakabvisa nhumbi yako ndibamukuru avo ndikati alright mashitani ndazvinzwa manhero achona pakurara ndobva kwanzina tete iwewe chiita sei chirara muspe uyu mukomana inini ndobva ndakumbirirwa kuti ndirare nemwe musikana iloja pamba ipapo saka iye akabva nditi aiwa iwe uyorare kuspeo kuti akatorara tese mufungeni handiti kuti kupenga kukwana I don't know asi takatokwirana usiku tiri mukati mekunetsana kudaro zvakangoita sezvinei zvagumana indambochema ndambonyeperwa torabanga mbamatete onge ndozvicheka atotanga otondisofta ndautosekerera nemunhu wangu tautoti ngatuta zvechipenzi ngatitodhumanisa zvinhu dhuma ngazvinake nemutsi uyu batapedza edu pepe mangwana vakusenjeti vaiva kutoti kwei munopenga mazorara mese pakudii iwe uri kuti uramba munhu asiri kurara naye andifunoti ndinova muri kuita benzi pakati indikati tete hameno zvangoitikawo manje tichazviita sei zvatongoitika bata ndobva mangwana aya saka iye akabva ati ari kuenda kumba here hamena aipinda mutauni kana kuti aiendepi ndobva apinda mutauni vaazodzoka manhero acho agoya akabata magrosari tumachips magroceries anga aripo sipo mafuta zvishu zvemunhu ari kunza kuti bhebhi rangu riri kugara kumba kwateterekenezvezvi nekumachips epachocolates katwe kundiunzira manjeni indatoshamoti munhu ari kupinda nemazipepabheki tete vakatoti hanzvadzi yangu sinza haisati ambondunzira chikafu nematsi sipo zvese atondunzira bhekosiwo panapa ndakati zvikanzi memenyanya isikunzwisisiki nhasi muri kubvambura iwo hanzvadzi yangu uri kubvambura maya uri unotenga zvinhu chitova pakachocolate uchiti ngatitekewo kutekewo kuye chivanhu vari kuramba saka vazvaramba zvakadaro mbuendonorara kumba sekondi akanoraramba kumaberezi ake apa imagine inini dhei raarara kumba ndarabuda akasiya mabhegi ake bhosi munhu anga ari pakuholidheka ndigotora mabhegi andigowacha ini hembe dzabviwa kuholidhe mamutoti nemari sekumahotels kwangu uri kurara ndikatora samarisiti kuita kamukadzi kari kushingirira imba yesipa rasheni dzapapo vakatosvika ndatovawachira ndobva mangwana acho saka I think ndakaita 4 nights ndiri kumba kwateta iye achingouya achitsuka chiya chitsoka ndopakazouya mwe haya ndobati iwo pana pachiende I think kuti maybe wangazatoisaorochi rekuenda wega handikati haundidzoseri ndinoenda ndega saka ndakabva kudzosera tete vabva vazouya chimwe chinhu chakandiraga futi kana chakazondirwadza pana tete ndechekuti tete vakashanyirwa nemafriends avo ndiri kumba kwavo tete avo vakutonditi wakutonditukirira nemafriends avo ti iwewe wakazotiwo nhumbu sei munhu angasanyanyowomba kwako ungadei paripopo wakatozozvona rudo runoona izvo ndovakuru vakati rudoiwani saka anyway zvese izvozvo zvapera ndobva ndaenda yangeni saturday ndobva pachitoenda rambovaudza vadzoka ndikatete ndakwenda pandabuda pandaenda pandanorara kumba kwemwe hama yangu marara imomo sande makuseni ndiri kumba kwehama yangu ndiri kuponga tsoro yangu sande makuseni ndikatana wandondijairiri ndobva ndageza pandatsvaga hembe dzangu dzakatsika ndobva ndaenda kuend time kuchechi
ndasvika muchechi kola unobika mabasa chokwadi osarendi aiwa unobika bhinzi shuwa ndobva wadii waenda kuedi time manje wapfeka zvakadzikama kunetwa zvakadzikama saka unotoitawo zvokuenderana nenguva yacho ndakatopuwa hembe yakadzikama nekazeni yangu yandakararamba make ndikati pane kwandoda kuenda kwakatsika saka ndobva ndaenda ndakabva ndafonera imwe cousin futi because ndakazoti kumba kwecousin yandarara cousin ndandisingoti ave involved pandafonera imwe cousin ndikati uya tisangane pana 40 tiende kuend time tasvika kuend time kwekwe saka takasvika chechi isati yatanga vanhu vari kupinda nhumbu yangu wakandinzwa nani kutanga uda undirutsisa kuda utanga undini popaya ndikati muchechi hamuchapindika ndobva saka ndandine chizambia mudeki ndobva ndawaridza pasi pemuti ndobva ndarara ipapo kazeni yangu yakatogara pandabatwa newo ndikati ngatimbobvei because end time messages iyo iri mudhuze nemutown iri kumberi kwamhenoti kunonzwi vandabva ndati ngatimbodzokai mutown tozodzoka saka takabva tadzoka mutown ndandatobvunza vamwe vanhu vangu vachipinda chechenyu inopera nguva ibva kuti na1 ndikati oraiti kuma1 mbataenda zvecho ndobva ndasvika mapatsi twobva ndarara kuti pamuti wangu uyo atatotozonzwa vanhu vakutaura uyu paakutondimutsa zvikani chechi yapera chechi yapera abva ndafamba hangu zvinyoronyoro bva ndasvikawo pane vamwe vangu vakamira vanhu vanobuda muchechi womhoresana ndobva ndakusvikati naimi pamusoro iyi ndokumbura kuvhunza avhunzai ndikati ndiri kutsvagawo mukuru wechechi yenyu kana aripo muprista ndizoti anonzi mupristi kana kuti anonzi chii zvikanzi havapo vakaenda kuholiday asi pane maelders and one of maelders anga ari baba wechi wabrother wenyaya yamwa zvikanzi but pane maelders tokwanisa kudedzerai elder 1 ndikati zvakanaka ndobva ndadedzerwa elder elder waya ndobva wauya bva utoti mhoresa makadii tokubatsirai nei ndikati elder mufunge ndaitawo dambudziko nabrother wepachechi pano zvikanzi dambudziko nabrother vanonzana ndokuperekera mazita angu zvikanzi dambudziko ramaita ndere ndikati elder brother ava vakandipa pamiri pandinapo asi vari kunditaura kuti bvisa pamiri saka inini ndakakura ndikurerwa kune imwe chete saka ndoda kuti ndakamupa choice 1 chete yekubvisa kwangu mimba ndakamuti mimba yangu inobviswa paine mupristi wako mupristi wangu wabereki wako wabereki wangu mapristi edaya okomborera kuti mwana uyo akubviswa ini ndibviswa nhombo ndozvandakamuudza saka ndobva ndaudza eldawa kuti saka inini ndakamutuma ndauyozotaura pano kuti ada kubvisa nhombo saka ndiri kuda kuona mukuru wepano kuti azokomborera chiitiko choda kuitika mabobva watonayiwa zvezvokuti mwana wacho ataurwa ndi mwana wemukuru muduzvona manje nyaya zvikanzi oraiti chigara yapo ndichakudeedzai ndobva ndaendonogara uyu bva endonokokorodza manje maelda anodedza nemaelda ndibva ndapinzwa mukaofisi baba uyo umwe elda botidedza saka varume ava vanga varipo vari 4 ndobva ndapinda muofisi memi saka tapinda mukaofisi keke inini ndakabva ndatanga nekuita self introduction yangu ini ndinonzi ndinda kwakati ndinogara kwakati ndine zvakati nezvakati like kungotaura about myself neyangu yandafambira pano ndeyakati gore rakati ndakane mwana wepano anonzi tikadai nemodemo even zvese zvandakasana nemurume wangu zvese kubva kumaelda emuchechi aelda wava kumbotuma kumba kwesida yangu vanga vari vachiti elda wakati ndiri kuri mimba mukadzi akadananiwa naye pakanzi ari kudana nemukadzi wemunhu ende zvishiwa murunzwa zvitawa namai wavo hazvisi zvekunyepa mai wavo vasi kunyepa vakumbopemera bradha nyaya vataura nechi mandapirikita nyaya yangu ndikati yangu iri pakuti ndibvise mimba amen kuti ndozvapi kwira henyu asina mapedza kukwira zvikaenda nepamwe bvisai mimba inini chitendero changu hachibvumiri kuti ndibvise mimba inotova mhosva kana mwoyo mangu handitomboiti zvakadaro zvikanzi nevechechi because vari pano pachechi indikati brother ndinomuona zvikanzi saka mimusaite zvekuti brother wakuonei ndikati oraiti nandomboda kuona kuti brother zvikanzi taakudedza baba wemukomana ndo baba wemukomana waenda unodedzwa ndokupirwa chi uyu brother
mai saka akanotora mamwe maelders ndokusiya elder baba wemukomana sinzi variwo muridzi wenyaya kuti vamwe vamboiziye nyaya iyoyo saka ndokudziza unodedza baba wemukomana isi ndokutoona baba wemukomana warudzikwa nawo asi havanozopindwa nawo muofisi madandiri ndobvoitswa mune imwe ofisi saka vakazotaurirana nababa wemukomana baba wemukomana wakataurwa nowari kwawega ndobva vati zvoni kumba kwedu hauyi uzotongwa nyedzi mwana ukadzitongwe pachechi dzinotongwa uma kwavo ini ndiniwo zvikanzi adhiresi yekumba kwavo munai ndikati adhiresi hatina zvikanzi orit zvamunoita imimi ngatisanganei pana 4 because isusu taakuda kutombosara tichiita meeting elders taita meeting imimi tosangana pana 4 kana tapedza meeting tenda tese kupi kumba kwemukomana asi imi pamurubuda musati mukomana peta ndatochinjana kamafoni namba nemaeld foni ndokupinda elda ndokuti mwanangu hazvichaitaba kuti ndiende newe kumba uko saka iwo ndakukupa adhiresi yekumba uko ini ndokupiwa adhiresi ndikati alright ndobva ndapiwa adhiresi mukombi inini teme yacho neenda ndadzotenga hangu mota but nezvazvaitika ndakati izvi hazvitombonoenda nemota tikanopwanyirwa mota mahwindo ngatisike ndobva ndakwira mukombi tapinda mukombi mimi tasvika pavana vandekumebhorei tasvika pamebhorei shops pepe taburuka because vakati munofona masvika pamashops taburuka kafoni kangu kakutoitodzungurako apa ini ndakuitodzungurako renhumbu ndofunga ndastreseka nezvese zviri kuitika izvi ndobva ndawaridza futi pamebhorei shops paya ndokurara elda vai vakatumira meseji vakati pane munhu atumwa kuyozokutorai pamebhorei vakatakufonerai ari papo saka tete ava vekumba kwananga ndabva nezuro vacho vakabva vandifonera vakati iwo saka zvawaita zvekuenda kuchechi zvinokubatsirei vakutondituka mandedede vaivo ini ndini kusvika bhatiri rangu ratodini ratopera refoni kafoni kayatototodzi vakadzima saka ndinozoonana nemunhu uye ari donditora ini kumba kuye handichaziva kuti ndekupi ndokuti nekaze neu ngatipinde mukombi tidzoke ndokudzoka hedu kutauni ini ndokudzoka kumba kwedu ndokunogara isande iyoyo mande ndikati handisati ndatombotanga nevana ndada kuvaitira mashure ekuti nextime mwano kana ikamira anoziva kuti inotomirira wanenge achata naye kwete munhu kunze ndobva ndaenda saka ndaenda kumba kwedu kumandi ndikati ndobva ndafonera imwe shamwari yangu ndikati shamwari pane kwanoti ndiperekedze mangwana batiripo imande makuseni Sunday yacho neyoyoyo manero mukomana akabva andifonera ndokunditukirira ndichatomboda muona akukuona usasatombofone nhamba dzangu usasatomboite sei chichichike bhaatondibloka indikati ndozvandikutoda ndobva ndati Monday morning ndobva ndafonera shamwari yangu ndikati panoda munhu wechikura ndafonera umwe mainini wangu paka ndakati mainini ndiri kuyomba kwenyu ndine nyaya ndasvikomba kwamainini wewe neshamwari yangu yekwanharo ndasvika ndataurira mainini ini nditori nenhumbu zvikanzina mainini asi mimi kangani kandaikubvunzai muri tu kuti muda kuzoita sei iwo hauzivi kumba kwemukomana uko iye mukomana uko isusu tese anotiziva mukomana uko akati wabereki wangu wakuenda usauti wabereki wangu wazodai asi izvozvi zvionekwa mazosvitsana ndikati mainini hapasisina zvekutombobvunza kuti wizi right wizu pana apa isusu ngatiendei kumba kwemukomana adhiresi ndandazoiona pamameseji angazosendwa akasendwa foni yangu yadzima ndobva taenda kumba kwekwe saka mainini wakati kuti tiende tiri 3 rege nditsvange mwe futi munhu akaita wechikuru akangwara anoziva nyaya dzekuti zisana idzi maini ndobva watsvaga munhu wekuchechi saka munhu wekuchechi takabva tati anenge ari tete ndobva takaenda tiri about 5-6 ndobva tasvika pamba pepe saka ivo manje vanga vasuruzoti tiri kuuya apa mai vemukomana vanga vazopiwa nhamba rangu nemukomana vakundifonera saka ndakabva ndavakata foni the whole day Monday iwe vaindifonera ndikati don't worry ndikuyomba kwenyu handaudza kuti ndengowakata saka tasvika kumba kwekwe takatosvika tezvara vachirivhetsa mota yavo kuisa mugaraji ravo ndobva mwana womwe watona mukomana pativhurira geti zvikanzi ndimanani ndikati isusu panapa tatouya nemurora wenyu tete ndovaitaura ndovanga uchidhiraivha tatouya nemurora ndobva udza baba mbopinda mbabva udza amai ndobva tavhurirwa geti baba ndokubuda amai ndokubuda mumba mva vamira pasaiti isusu ndokupaka ndokuburuka
Hatinomboburuka nebhegi rekuratidza kuti pane ari kusarapo kana kuti chii. Saka taburuka kudaro ndobva tavamhoresa. Mai vacho vaisheka zvezvemunozwa kusheka kwehasha kwekwe. Ndobva tangovamhoresa patanzi tipinde mumba. Tapinda mumba mimi handiti isusu hedu sesu ini ndirisamanyika wekumanyika. Saka vanoti zvoni unotogara pasi kaungotangi kuhakira sofa revaridzi. Tukutiziraka. Saka takugara pasi pepe zvikanzi hebe munomba memukristu hamugare pasi munogara pamasofa. Whatever nyaya munoda kutaura gare pamasofa. Ana meni nongovotsika madziro zvikanzi tikuda kugara pasi. Zvikanzi hazviti hapana saka kutaure nyaya yenyu kana musina kugara pasofa. Asi ndokukira ndokugara pamasofa pepe. Tagara pamasofa pepe zvikanzi ndima anani. Anatiti ndokupira nyaya tisada nikitaba kwakati. Nyaya yakamira yakadai. Mai vacho vakapenga. Asi ndambotukwa nemunhu wetikadzi kudaro. Vakapenga vakatitukirira zvese. Mwanangu arore mvana, mwanangu ijaya, mwanangu akazodai, mwanangu zvese hobho zvinotukwana ana amai vanotuka. Patazvitukwa zvese. Baba vacho vaitoita zvezvekutoti kumukadzi wo aiwa chinyarara tinzwe zvauri kuda kutaura. Aiwa nyarara kanitinzwe. Tashayiwa ndokutaura pepe tiri kungobvarwa mai vari kubhopota vari kuita sei. Iye ndevana maini natete vai vatanga tatsvaga tete vai vari kutaurawo mapoints avo vachitaura zvekupurashana zvakadaro. Saka nini ndakaona kuti faiti haisi kupera. Saka mukomana nezuro racho Sunday pakapedzisira kunifonera ngari pamba pavo ari todzingwa nevabereki vake nemaelda anga azouya vakabva vamudzinga bvoto hatiwo paspecial handiti. Saka mai vacho vakabva vati iwe uri kurei panapa iye nezuro akakufonera achiti hadi kana kukuona hadi kana chii. Ndikati inini ndauya kuuya kwandaita ndati ndikuonei imi vabereki vacho. Meni nongobva ati mupfungeni runzwira mwana wenyu tsitsi because at one point ini ndakambomuti iwe dai taenda tambonoona vabereki vako. Mwana uyu akandiaura kuti vabereki vangu ini ndinotya baba ndinotya mai vangu. Mai vangu ndo vanotedzera stereki zvechechi saka ende munotyisa zveshuwa mai ndiana vadaro. Zvikanzi mwana munhu zvakakudza ndinotyisa ndinzvikani saka ukuita sei kwamuri kuita ikoko. Pemboti mutore nyaya semawira ataena vanongakanganisa mudikani zvinotochibatsirana sei kuti tigadzirise vana. Imi maungotanga nekuti tuka. Saka takagara mumba imomo ndobva pafoni pangu papinda message yekuti where are you I'm at home. Mufesa enda kumba muruzvoti. Abva asvika kumbeni nandiko. Akunditumira message apa angambondibloka andi unbloka nditumira message. Saka ndakangobata foni yangu mumba mimi zvokuti ndobva ndatoti zvikanzi badadeo badataridza kuna maini nongu kuti vaone message. Maini nongu ndopoka bhoti pamusoro imaina baba. Kuti tukenyu mwana wenyu atutaura nezvake aripi azvipindurire nyaya yepachikutaurei. Zvikanzi nambabotona mwana wangu ini nanda zvemabhizinesi ake saka izvozvi pamwe hameno kwaatori kwari kugadzira mari dzake ari. Ndobva ndati pamusoro kunge mwana wenyu ari kumba kwangu kutaura kuti meseji yake kana mine vaseku here atonditi ameti womuwe ayo. Mai vacho vakapenga sei atoenda ikoko futi ye chinochi isi vatangonyarara. Saka ndaona kuti nyaya yacho vakutisanangura kuroorwa kwakaita iwo kuti mwana umwe anofanira kutoroora mhandara ozogwini ini ndikati pamusoro iwe ndaona kuti nyaya haisi kupera. Saka anopedza nyaya ndini muridzi wayo nokuti ane nhumbu ndiani ndini. Saka ini ndaakupedza nyaya. Saka kupedza nyaya kwandaakuita ndepekuti baba namai handina kuyozotizira mwana wenyu handina umwe uzogara pano. Mukabvunza mwana wenyu kumba kwari utoti zvona imeti home. It's a home for sure. Imba yakanaka inogarika ine zvese zvimwe zvamutorina muno zvandiri kutotariswa ndega nemadziso angu kuti kana ndikadotizira pano inga ndichatanga kutotenga chakati pakona apo inga ndichatanga kutenga chakati pakona apo. Saka musatambudzike ini kuti ndawayozotizira unogara mumusha menyu. Aiwa mumusha menyu handisi kugara. Chandangofambira chete ndechekuti ndiziyane nedzinza radatakura mudumbu mangu. Ende imimi ndakuziyai zvinokwana zvatopera handikutsvagei futi hamumbonzwa nezvangu futi. Ndatokuonei kuti muri vanhu vakaita sei. Saka hama dzangu sumukai tiende ndokusumuka kwatakaita. Baba wacho ndokuzoti takubuda ndofunga ngokunyaro nezvandandazokonkluda inini. Baba wacho ndokuti kana musina kugutsikana ini mufungeka munongoenda unomangarana kumakoti. Ndikati handina koti yandinoenda. Panga paine koti here pandakatanga rudo nemwana wenyu panga pasina. Saka ruchangopera pasina koti. Ndokuparadzana kwatakaita nemhuri ndobva ndangobva. Then ndobva ndasvika kumba manheru pano vanga variko ndakazoti
ndakazodzingwa kumba ndakazodai izvo zvandida kwekugara zvazodai ndikati sakatoita sei titi sei zvake iwo chitopindira vabereki vako nechechi kuti chitambire henyu ndo zvakaita because inini pana ndiri kumaelders akataura kuti kana munhu atomitisa kwakutongorora wedha imba vana wedha ichi iye paikwira mai anga asingazotimbana anotorora ndo zvaitorwa nemata saka iye kati oneiwe chitotorawo nekuchechi kwako kuti wedu wega inini shuwa nyaya iyi ndoisiya ndo zvazvitori chitogamuchirai patogamuchirwa kana uri kuenda paspecham umwenda paspecham manje manje unenge watobvainda kutoitawo mbuya wependitime ndotopfekwa zvependitime haamfesi ndo zvaangasurira bhosi kwangu ane musikana munyowanika saka akarambisisa ndokurambisisa ndokuramba akaruma pekuti wobvisa iwo nhumbi yanga ine mwedzi minganapi sandikati chapisa inofanira tiri muna nhumbi yakabatanira is it October November December kola hello okay mamshara ni mwana alright mamshara ni mwana yanga ni 3 months ndiye mwana weya wa brother akaye watutaura nezvo izvo pakatozoita munhu ane makore mangani how old are you 4 yes alright enderai mberi mbva zvadii paya saka ndobva ndanhingirikina saka takabva tazongo iye akangoramba akasimbirira zvekuti kubva chichi saka handina kuita sei hangu handina kubvisa ndokungozvigarira hangu ndakazvinyara ungatangoti apa ndine zvinhu zvacho munozva zvinangoita complicated zvekuti peniwo wachitomuritsa uzvinzwisiseso ndakutanga kufunga makore sayaka ndaifarutika ndikati handitombobvise ndii ndinotopa naye ndaitogara ndakamudza kuti ndopa naye saka anga akuita zvezvekuti akambowana kweshamwari kwekunorara because apa ari pasi akambowana kweshamwari asi inini nekufamba kwenguva ndo pandana ndokuendawo kwandaenda saka ndaenda kudaro ndakaramba ndichishandisa nhamba dzangu dzandaishandisa pawhatsapp ndofunga 4 days ndakwananga ndichienda meseji ndokupi komuripi nevana ndiri kumba titaurirane handiti munoona imi ndimi imi muriwe network yenyu kola yanga yambokata yanga yakata ndatizvoni ndagumitsira pekuti pekuti vakati muripi nevana saka ini ndobva ndakuti imi siyanai nesu saka vakazoudzwa I think nemaneighbors kuti atoenda kwavaenda chichi vatorelocate saka iye ndokuzosaya kufona pawhatsapp ape ndokuti ndipe nditaure nevana saka akazotaura nemwana mudiki ndobva amudza kwatanga tiri ndobva atosaunda kurwadziwa kumwe kwekwemba akuzombotanga usenda mameseji chitoita unditore chitoita uzodai ini ndine mune mashura baba saka akabva kutanga kuudza vanhu vaaizivo dzimwe shamwari dzaaitamba nadzo kuti shamwari yenyu yakatobvisa chete nhumbu because ipapapa manje nhumbu yanga yane 5 months pandakauya zvikanzi aimbofamba pane nhumbu ine 5 months zvazodini hobho zvekutaura saka munoziva nyaya iyi yeseka yakandirwadza zvekuti kana nanhasi kuti ndiregerere vanhu ivavoka bundu randinaona rakakuritsa saka I went through hell nevanhu ivavo saka mwana hazivi mudhara wake haatomuzivi zvachose ko iwo baba wacho vhele muri kuramba kuti vaningirire vaone mwana alright SIS MELLY regai nditaure ndichiti ndakasvara mwana wangu anditi
Kola, hello. Cheri vari kwamuri koko. Cheri ari kwamuri koko. Kuti ndandiri kuita mabhipi zvaitiko ndiri kuratidza kuzvigamuchiro tipi. Hale? Hello, Hale? Hello, tikunzwa. Hale? Tikunzwa. Hale? Tikunzwa. Mwana wangu handiti. Okay, ndati ndakazvara mwana. Ndazvara mwana. The first thing chandakaita ndazvara mwana ndatambika mwana wangu nemanesi ndakatora picture yemwana wangu. Mwana wangu akabuda akafanana baba wake. Ndobva ndatora picture ndobva ndasendera amwene wangu handi ndandane namba dzawo. Ndobva ndavasendera message ndikati amaika ngatiisei zvinhu zvese zvatakatadzirana imi muri mukristu nditoriwo mukristu kuti kune imwe chechi ngatizviisei pasaiti tifunge nezvemwana uyu wandasvara. Ndofunga mukaona mwana uyu iropa renyu kana tikatukana tikaita nasei mwana uyu ndevenyu havana kutombondipindura wakabva ndibhloka. Ndobva ndatumira baba wachona message kuti havana kupindura. Mba ndagara hangu ndagara ndobva pane pavakazombotitumira message ivo baba wacho I think upenyu hwanga hwaari kuita huchioma. Saka wakagonditumira message wakati zvoni wadi wangu nditorawo chichichi. Saka kubvunza kwawakaita mwana pamamessages iwayo wakangoti how is the cute one. Saka not knowing kuti vari kubvunza upi chaiye. I knew kuti vari tovhunza wawe iyeye. Havana pamwe pawakazombobvunza futi kana kuti vamenshena kuti mwana wangu kana kuti havana kumbosvita. Ndikati amen upenyu kurarama kawo. Kogero rekuchechi ravakakurambira rere yavakazodi. Aiwa baba musikana yangu asitombori wekuchechi vakatozorambana futi but izvozvizvo vakaroora zvavo vakachata zvekuchechi kwavo izvozvo vane mukadzi wavo ndinongoonawo papesu nemukadzi wavo nemwana wavo vane mwana womusikana vakatoroora vakamubva ona. Okay, saka imi muri kuda kuclosure here kuna baba ava kuti vazive kuti mwana kana kuti muri kuda kuvadii moda kunzwa moda kuedza vabvunza kuti why. Aiwa SIS MELLY handina chandiromboda kutaura chokwadi because zvingatondiurai. Chandangofariro hangu ndechekuti pandangonzwa muri kutaura kuti vanhu yemudurure zvinokurwadzai kana kuti zvakakurwadzai kungodurura chete because kana kuti ndifunge kuti pane chandinoda kuvabvunza handingambochibvunze bhaya watumire ndikuudze kuti sei futi ndiri kuramba kuti handisisina chekuvabvunza. Last year but one ndakashanya kumusha ndafirwa nemudikani wepamwoyo. Ndashanya kumusha ndobva ivo vakakumbirawo imwe hama yangu nhamba kuti vandibate maoko ehama yanga yafe. Ndobva vandibata maoko paya pazvapera. Saka ndazoenda manje kumusha moyo wangu wanga usingadi moyo wangu unoramba uchiramba zvekutaura nababa wandi munoona handidi. Saka ndakati for the sake of mwana regai ndivataudzi ndokuvafonera. Saka ini ndakazoudzwawo nhasi aurazi zviri papi mamuri muna December pandakaenda zvikanzi mai wemukomana wakashaya muna October. Saka ndakati sinzi vakandibata maoko eperendi yangu yanga ipo chirege ndivabata maoko eperendi yangu ndokuvafonera ndokuti nematambudziko. Ndakatofona ndichishandisa rim number nematambudziko mufunge ndozvazvakazoita mai vakapa ndikati zvakaoma. Ndikati ndobva vati iwe mai vekukubloka mai vakundituka okay ndovakafa vanongonzi vakaita mabhipi aimbowa. Saka ndakatobata maoko chichichi vakatozvono ndashandisa zimu nhamba ndimunoona ndagara zvangu paya ndanoenda ndatopedza zvandandinoita zvandandafambira zvinapera kakana mapedza kamaprogram ndototsvagwa kuti upi ndopisha mwari dzataimbotamba nadzo handiti tichirega ndifonere munhu kuti auya aone mwana madima aita kuti muone mwana. Inini handidi kuti mundione ndinotuma hama yangu yamunosangana nayo samunhu ndokuratidzai mwana inini ndisipo just for the sake of this little boy. Zvikanzi itai muronzwa mhinduro yangu ndosaka ndinoti handidi anything chekutaura nawo. Vakanditi itai zvamafambira mudzoke kwamapa handiti munoona. Yezvo. Saka zviri kureva kuti hapana
pamba kuti uyaona mwana kungoona chete obva nditite zvamaina vafambira mudzoki saka I think iyoyo bana yekuti unotongoona kuti apa kana ndikadaita sei hangu ndikaendite zvakadai mwari vanozotonga variwoka madurura sazvinoro iyo ndopamataura nyaya iyi mafila sei ndanditogara ndichitozvifunga nditi mana melizve at one point ndoba ndomboenda ndichitaura makareruka mekutaurira hama dzako but unenge une zibundu riere pamwoyo like ipapapa nevanhu avaka handimbona kunyepa pane vamona nokuti ndimuregerere mabatiro acho awakandita nemabatiro awakaita nyaya yacho even this guy kuti ndakamuchengeta for how many years tichimupa zvese ndichimuita sei at the end of the day akutitaura kuti hameno tinobvi ndeyababani asi aiziva kuti ndeyababani handimunoona and SIS MELLY I think muna 20 I think muna 2016 ndakaita dzimwe hasha murunzwa ndakaita dzimwe hasha ndikati it's not enough zvandakaita zvekuenda kuchechi kwawo it's not enough ita zvekuenda kumba kwawo you know munhu akakutadzira pamba kurevenge ndinotanga even kurevenge kusaka ukasaita kwekuuraya munhu munzwere ndiyaritorwa nenyaya yakati yakati mazuva ano tangu 8 metro iyoyo yekuend time iyo it was in 8 metro ndakaiisa ikanetsa vanhu vekuchechi kwavo vakati nyenyenyenye vekupa vakati nyenyenye but nene was so happy payakabuda mu 8 metro because ndakanyatsofila kuti ambokanzwa pain even the parents vachipeshedzera mwana watombonzwa pain yekuti chechi yashoropodzwa nemukadzi akasiyiwa ko murume mukuru akazoendepi ko murume mukuru akazoenda kuti mukuru uyu wemuchato mukuru akafa wakazofa akatofa isu tichidanana tikatoenda tese kurufu rwababa tiri 2 hei nhasi ndiye muna kutamba irafu yakadai ndakatoga zvinotondirwadza because zvandaimitira zvacho zvakaitika zvacho zvese kuti unenge wakaperevera uchiita se munoziva kuti munhu kana warambana nhasi nemurume wako because mongo ane zvaari kuita aita mainini aita sei zvanetsa zvaita sei somehow munozofunga kuti kana usina kukurumidza kuwana munhu wawakudana naye like inini ndakangoti ndichibuda mumurume wangu ndichipinda murelationship nemunhu handimuri zvona handinomboita break yekuti ndidecide kuti maybe ndidzoke kuna baba vevana rege ndide pfungwa idzodzo because ndada kutopiwa rudo kudhara handimuri zvona saka zvinhu zvezvo zvekuti kana ukazvifunga kuti zvinhu zvacho zvese maitikira zvakaita munhu ozongomuka ako kutaurira mashura akadai ipapapo pacho like pa8 metro paikamuti zvoni do you have anything to say panyaya yemudzimai wawakamutisa yakaitwa naaron nyama yaro aron akamufonera kamufuni shamwari uri kuti chinini yemudzimai akati mudzimai uyu airarwa nemunhu wese wese zvekuti kana iwe ukamuona unomudo anodiwa nemunhu wese handimuri zvona zvakanga zvirimo mupepa saka zvinhu zvezvo zvekuti zvinotondisvota kuti baba ava zveshuwa after all I've done for him handimuri zvona ende futi kunyarara kwakanaka kana munhu uri kuona kuti zvimwe zvinhu handizvikwanisi because like iye aifamba atotaura toshi dzake about me dzandisingazivi inini muridzi wenyaya and in the paper akati futi zvoni inini kana mwana wachari wangu ndiri kumirira kuti paite madna test saka paakandinyorera meseji yekuti itai zvamafambira mudzoke kwamabva ndakati baba wemwana I'm so happy because kwane tilda life kuita zvema-dna test ndikati ndoda kuti chokwadi chibva chabuda ndinodedza media house yese hapana chinombondirwadza kuti tiite zvedna test zvene mari yacho kuti tiite dna test akabva anditi zvoni mari yacho inobvepe kuti tiite dna test ndikati nini ndinayo I'm doing this for my son ende kuchenesa zita rangu rawakasvimidza ndanza neno munhu ndakarara naye ndichidziwa kuti ndini
zvikanzi iwe wauya kunoku kuti utange madhirama ako wakasiyawo ndiitira mu8 metro here handi munoona ndikati aiwa akakuda dhirama iwe ndiwo wakarequesta DNA saka I'm here for the DNA ngatingoiita zviti patena ndobva aramba abva akutanga orambirira akati wakatondiuraya kudhara ndakatofa madhezi abuda 8 metro yeye munhu wese ari kutaura nezvangu ndakutotadza kupa maperezi angu zvese ndopo wakatondiuraya madhezi abuda uyu saka udondiuraya futi kechitu ndikati shamwari zvikanzi ndinofanira kuti ndiri kuchema mai wangu akabva pamuna October ndikati yowi manje usachitombodaro iwe uri chema perendi yako ndiri kuchema kuti perendi yangu tese takafirwa ndikati nini ndakatofirwa neperendi yangu yawaiziva kuti ndinoda zvekuda zvezve wewe mai wako risikoro rutukana nawo mai wako akandituka zvawakandituka zvese ndezve saka shamwari usatombopinzidzira nyaya yekuti uri pakutema tese takafirwa saka ngatidhile nenyaya yeDNA ndobva aramba akarambisisa zveDNA izvezvi saka ndobva ndatoona kuti eyozve ndiri kutamba bhora risina mwereke ndisiya hangu baba vakadaro asi ndatodzoka kunopa ndipo wakazondisira meseji yekuti muri kupi ndobva ndavati tiri kuvic falls zvikanzi naye ndanchida kuti muye amino hotel yaakataura ndobva atozoisa nenhamba zvikanzi kana mauya mozomuya because ndiri kuworkshop yebasa for 1 week saka mimi munouya ndikati ko wadi kudedza mukadzi wako nemwana inini uri kundidedzerei kuti ndiuye ndidii saka akatongoitawo laki rekuti ndanga ndatodzokawo zvangu otherwise dai ndandiri kutoenda ikokoko zvekuti anga achaonerera zvake saka mazvitaura nhasi nyaya iyi maidurura kudai Makuhwa sei ndo zvandinoti aiwa imhepi kuti izvozvi ndanyatsonzwa kuti pane zvaitika mumwoyo mangu ndazvitaura I'm even writing a book about all this stuff ndofunga ndatokwa muchapter 8 kwebhuku iro randirunyora wesekondari dzangu dzandakapika I think at least kuno munhu wanzwawo kuti vanhu vekuend time vanotinyengedza nebhaibheri vanotinyengedza nekuti sisi kuna mari tokutasa tokumana twacho tunopfeka masutu asi mukati kunovhura mazipa edu titi pamimba isi tichizosafa tichichengeta mimba isi andimuruzvona avataure chokwadi mukomana yakanditi ndine mwana wangu ndasvika kumba kwemaperenzi ake ndikati ko mwana aitaurwa aripi zvikanzi haana mwana ndopandakazonomuvhibva ndasvika kumba kuti ko iwewe zvinhu zvandaikupa maperenzi ako aramba ndaitotumirwa mapikicha ekamwana mheno mai vamwe warutobirwawo mwana wo ndichitumirwa mapikicha ekamwana onzigoka mwana katsvana but anombokatumira kakapfeka hembe dzandakatenza at least kola chandafarira ndechekuti revenge yako it was very successful because wakabuda pakakusiya uchitambura paya ukaenda kune imwe nyika yekuti akazenge akona kuti atokuyambudza kukavada chekuriyambudza anoziya akakuyambudza wave kune imwe nyika akugwambatira kuti can I please come nditorewo ndiuye ikoko ipapo ndipo wakagona and hauna kuenda kudhara kaiwe because kana uchimwana ne 4 years that means zvinhu zvakaitika pa 4 years back up how did you manage kuenda nevana kawana SIS MELLY zvamamuchatoroti kana mwari waruda kuyambutsa nguva yacho kana yakwana because ipapapo amenoti dai ndakagara ikoko kumuchachicha nchichaitika ndofungana handichaita drama after drama but mwari wakati no this is enough hazvisi zvako zvibuda hako mazviri completely and nenguva yakafanira zvakangoita saizvozvo that was the best revenge yawakatoita. I think it's high time now you have talked about it just to try and forget everything. I know it's a lot to swallow and it's very difficult. Zvino easy tichitaura kudai so but it's time you also decide to let this go. Wona pane mwana zvakaitika zvakatoitika munozoti chandadzidza panyaya yekuita mwana nemunhu asingakude kana kuti nemunhu asingabatikane nemwana wacho muruzvona chandadzidza ndechekuti zvinhu zvinorwadza zvekurwadza zvezve because mamemories which will never fade the child is there mwana aripo exactly ende mwana wangu manje akatora tsika dzese baba ivo kakufamba kacho ukaisa music kuti atambe kakutamba kababa ukaisa chino kuti ati smart yababa ukadotaba saka achagara chingokurangaridza baba chete saka you have to accept and move on because no matter how much you try to do pane duplicate yababa vari paside pako ende zvikanzi zvanesa chako chakuka unotogona kuzomutsvaga murume panyaya yemwana kuti shamwari mwana adai saka pari kuda chi iwewe saka I think right now kola find it in your heart just to try and forgive akuti forget kunonetsa because augoni kukangana zvokumhanya but just forget
inonetsa. It's a gradual process. Zvinozoitika nekufamba kwenguva. So I think you need to let it go. Kola kana ari kuti murume yoda kuona mwana wangu, just give the phone kumwana, usa deprive mwana identity yake. Ipa phone yacho mwana tichara baba wako vataure kana asina kufona ndizvozvo andiona, but usaramba wane chibundu pamoyo. naye Mrs. Melly anenge achifona achibve pachitanga nekuti chii, because munhu akatotaura handidi kunzwa anything to do with that. Kungotaura achafona, kungotaura kufunga kwachafona zvake, kungotaura. Aiwa, dai Mwari vatichengeta tiri vapenyu tigozorionawo zuva iroro. Anofona, but why is it I sense like mukati memoyo wako ngati uri chine ka soft spot for him like. Handisisina iwe handina vaiwe hatina. Handisisina ndakasvipa pasi kudai ndikati Mwari imi ndibatsireiwo. Handisisina. Ndomwana ndakamona domutema nematombo mukazviverenga munewspaper kuti kuna mai vatema murume nematombo mutaundi. But kutema kwacho nematombo kwakusiriko here kutadza kuti uchine ka hard feeling so kameka ka soft spot kaonako. Kana munhu akatondirwadzisa SIS MELLY saka ameno. Okay. Atongobhiriva udaro. I think ndangofara kuti at least you spoke about it, and let's hope it's the beginning of the healing process. Wakuti uchihila mbijana uchidaro till wazotsaida kuti you know what, this person is not worth it, at least ndakasirwa mwana wangu ndinaye zvake izvo ndezvake, then you move on with your life. Sha musadzoke futi kuno kuAfrica ugare ikoko. I hope achasangana nelive iyi kana kuti ane munhu achamuza nezvelive iyi obva uya pano murume oyatsokupedzerwa zvakanaka, but I don't think maybe handiti kana asingauyi yake then it's fine, tingangogara ikoko, but varume ndo zvavanoita. Yeah, straight hysteric. Yo, what a story guys. And thank you very much Muningina, thank you very much. Ndoda kuzonzwa chimuzoti SIS MELLY ndakapora iko zvino ndakaputa over. Haakana vanhu vangu vachitonakirwa nestori yako, anzi you're a very good storyteller. Thank you very much Muningina, thank you very much, stay blessed. Bye. Right, yo, what a story guys, from kwekutanga kuzokuguma. Chandakuona ndechekutika inyaya yeconfession iyi kai nekuregerera ka ichatombotora nguva kuti ipere, because anomukuona kuti one caller atora show yose, one caller ita 2 hours achiroredzera ishow guys. That means next week futi tichaita futi another caller who will come and take show yose ari one. Ani muri kuona? I don't know guys, what do you think? I don't know, what do you think? Because nachona ma comments ana ngachinyora kuti toda kufonawo like people they wanted to call. That means vanisiva vane nyaya dzanongoida kutaurawo zvavakaitirwa andimaona. Saka todi, should we continue tichenda nayo yakadaro every Friday, tichenda nayo yakadaro kana toita sei? I just pray kuti achazowana zvekuregerera. Tongoti maybe Friday vanhu vangu vachita ma confession iwaya avo vachidawo nyaya dzekuregerera idzi vachidaro, kana vanenge vaya vari tutuwo sezvaita kola vekutanga kuti vati namba dzemurume uyu ndoda closure, nokuti varume vakawanda apa, vakadzi vakawanda chada ma closure kuvarume kuti chichakaitika. Hanzi ndoda kufona uyu kuramba vimba hairambe ndakatoitarisa hairambe nai chairperson ratimukonda chiripo here kana kuti andirerutsira zvake kana ainda ndirege kumuitira happy birthday yake ndongozomitsendera message kuseri
rati mukondo achipo here because vana dzorobha ngwava sometimes vanenge vachida kumboti mutsvage closure, otherwise you won't heal guys. Hamuhili pasina closure hauhili zvokumhanya. Unenge uchida kutoziva kuti but why chero ingave friend ndochida kutoziva kuti but why akandiita zvinhu zvakadai. Unenge uchida kutoziva ndochokwadi. So yeah guys, I think tambotandara rati mukondo atiza aramba birthday yake, birthday present yake, saka bo zangu vai 9:26 guys. Tobatana nyaya kai ticha continue toita part 2 zvakare tichenda takadaro part 2 part 3 part 4 tichenda vanhu every Friday. Tongoti every Friday kana ve dating vachida kuzouyawo vanozoya late usiku vana Lorraine kana vachida kuya chazoyawo late isitokurumidza kuya touyawo munhu opinda odaro. Yes, every Friday. Toti every Friday rati mukondo aripo. Right. Mira rati mukondo mira rati nimbono pfeka tie rangu guys. Ndingapedza kutambira rati mukondo pano pandaenda andika ndakapedza kupa rati mukondo happy birthday present yake ndobva ndaenda. Musaenda kure naika. Mirai musaenda kure. Ndoda kumbonoona kuti ndagadzisa zvandoda kugadzisa ndodzoka izvi mungonipa 2 minutes chete. Right. Mira ndikusiyei nesong. Mira ndikusiyei. Exactly. Chaita kuti paine 2 chete, 2 people, 2 per show, 2 per show. Ndokuti munhu esadi, munhu esakwanise kuti accommodate. Okay, anzichi. Ndoda kuzotaurawo yangu. Rice uya rice takatokumirira. Uya rice, right? Mira ndikontinue hapa, ndichikontinue hapa ndichinodi musainda. Andika musainda. Ndoda kusiyai nesong apa musainda. Mira ndinyatso-kupedzisa kadora. Ndikusiyai nekasong. Mira ndikusiyai. New Protex with flaxseed oil boosts skin's natural defenses by 10 times more. Good health starts here. Say you would be now when you got the maybe you now go, maybe you
Right. Ndadzoka guys, ndadzoka. Mirai tsvaga manje. Right. Tadzoka. Takuda kuita birthday present yarati. Rati she's close to my heart. Rati. Right. Zvakuda kuitika. Right. Play. Tesa kuti play. Right. Happy birthday, Rati. Hi, sir. You wanted to see me? Yes, that night. Please take a seat. As you know, we're having a tough time. Right. I want to say before you go, you know, you did a real good job this term. I'm proud of you, you know. See how hard you're working. Thanks. Thank you. High five, man. Take care. Imbomirai kutseka. So I'm going to be quite serious and play. Bomirai. Where are chicken and Kadona and the Gafa? So it's on you. Happy birthday, Rati. Happy birthday. Right. Rati, this was for you. Happy birthday. You close to my heart. I love you guys. Take care of yourselves. Regain many kundamshao. Nukuti ndawa. Nukucha. Dawa. Naida bonati. My ghost. Tipaninga chita. The ghost. Aninga chua. Say. I've experienced it. Guys. Tupatana pa wiki. Tupatana wakati pa wiki. Hanitika. Bless you. And stay out of trouble.
Julie, kondo papa basa kata papa basa. So guys, bye bye. Take care of yourselves. I love you. Bless you.